Right, madzoka here guys, madzoka here. Dei vamwe degi, dei vamwe share live. Thank you Gotora Samas, thank you. Ndichimbokuridzira yakasongwaka. Iwe yakasonga kabuda kema celebrities ako. Tendaikanga Australia nasinda kutanga akatoda kungosimbisa madzimai vari kuita zvipare akanoda kungosimbisa madzimai vari kuita zviitike ndivo vanoita titandare ndivo vanoita tisenge ndivo vanoita tidzidze ndivo vanoita zviitike vetetilda samaiti samba kana vasipo nyika inotilda andicheni uyotafamba naye sikucheni una karo nyakudya una monika kunze kwekuta kukanada tendaiganga rutendo samasi namadumbe apa ndoda kungosimbisa madzimai vari kuita zvipare apa ndoda kungosimbisa madzimai vari kuita zviitike ndivo vanoita titandare ndivo vanoita tisenge ndivo vanoita tidzidze ndivo vanoita zviitike rumbe dzaitakavira akanzi ari kupfuura ndomugarira vikendi nakvg ndonza kuda kuva spoila wikendi zodwa mukanda madamu bos ichi achina los kuna maititi vanhukadzi vatondati variti ilari makaya loreni guriyotobaya neli yakadungure misred una chavari ndati chavarosimbisa madzimai vari kuita zvipare akanoda kungosimbisa madzimai vari kuita zviitike ndivo vanoita titandare ndivo vanoita tisenge ndivo vanoita tidzidze ndivo vanoita zviitike hazvinesakarombe handikandogonotenga mambaira shombe akachibebi onde toraketina naoringataperi kuna SIS MELLY kudabuleni kuna kuki ruvheneko pariri nyatwa ruoko rwangu ndoda kubatwa uya padhuze vanhu vanoita nipaiseperi apa ndoda kungosimbisa madzimai vari kuita zvipare apa ndoda kungosimbisa madzimai vari kuita zviitike ndivo vanoita titandare ndivo vanoita tisenge ndivo vanoita tidzidze ndivo vanoita zviitike uru wekusakuva chiyodropomukuziva kandopando kuna evidence chiyera chinemusikanza ichi chinoita manje chinoita zvinhu zvinakidzi wese you big up tatalicious sarabos embrace fisher itai mutemi zvakaoma vedwe zvakaoma izvi ei music ei tadzoka guys tadzoka panapa ei song hii ndangoipiwawo song ndangoipiwawo kuchinzi murimo muri kuficha munhingirikiri tatalisha zakwana pavakadzi guys tatalisha zakwana pamadzimai apa akwana pamadzimai apa right saka musazoita nharo naika kuti mukadzi naika mamuhwa achikwana apa nemurume aimba amukwanisa ipapo saka musazoita nharo kuti kwa he asi mukadzi wapinda pasongo apa wakwana pasongo apa anditika right saka guys tadzoka anditika lilian moyo kwana tadzoka chadairidzira songo iyi macomments guys aiwa ndobvisa macomments yezvo siyana ina queen right ugaiti bvetangopinda munyaya yanhasi zvinhu zvacho zvakaoma
Hello, Kelvin. Uri sei? I'm good, how are you? Ndiri right. Tinokugamuchira pachirongwa chezuva ranhasi Kelvin. Wauya nenyaya yako ukati ndoda kubatsirwa. Titsananguriro nyaya yako yakamira sei so that tizoziva pekutangira. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Sezvandambokutsanangura indakakurira kwana mai handiti. Kukurira kwana mai Magarira speaker here hanzvadzi volume yatiza. ndakaisa maheadphones ndosendobvisa maheadphones. Right, zvaraiti kana madara mino zvamakamatsa mabata kuti ndepapi. Nindaka Bvisa hako maheadphone. Okay. Nduti ndakakurira kumusha kwana mai after mai vangu vashaya. Alright. Saka vasati vashaya vanga varambana namudhara. Vakarambana namudhara wangu ini ndiri kumagrade, I think ndiri kumagrade 3 ikoko. So varambana kudaro ndibva ndazororwa neumwe pane akazoya ndobva varorwa neumwe murume. Nama ndobva vazorwara ndobva vashaya. Saka murume uyo akazondiendesa kumusha kwana mai. Ndaenda kumusha kwana mai kuya ndokandakaitira zvikoro zvese. Ndakatanga ndira mberi nechikoro primary secondary zvese. So ndakura ndaenda kumaform 4. Pano pandakazoona kuti rega ndichitsvaga nekwana baba vekwangu. Asi mama vaimbondiudza kuti senemo vaisanyatsondiudza inini handichanyatsoziva senemo yanga iri handichanyatsotaura handitauri nokuti ndakataura senemo apo ndogona kuzoa. But unogona kusangana nehama dzako panapa. Unozati kana chida kubatsirika taura sezvazviri. Handitika ndokuti nyaya chebatsika unogona kusangana nayo ziva notoziva nyaya yako iwe. Andiona vatazokubatsira. Unogona kusangana nayo ndoziva nyaya yako chaichaiyo anenge akateerera. Diaries haina vana vadikika, diaries ine vanhu vakuru. The one platform ine vanhu vakuru neyatete Tilda 2 dzine vanhu dzinofollowiwa nevanhu vakuru chaivo chaivo. Vakuru chaivo chaivo kuti nyangwe nesu tinototi vakatoti sisimede kuti aiwa mama mudaro ndiri mwana. Alright. Saka alright, sandogona kutaura hazo masinema asi chero ndakazotaura sinema papapo panogona kutafutika kozi sezvo ndakuudza kuti kuwirirana kwacho kuri kunetsa. But you are looking for your own help. Saka don't mind about kuwirirana kwagara kutonetsa. It's not kuti ndiwakonzeresa. Saka iwe uri kutsvaga rubatsiro kuti usunungure vanhu kubva kusawirirana kwavari kuita ikoko. Saka sometimes you need to be very clever newe because pagara pane kunetsana. Saka iwe you are now looking for closure handiti. Saka zvingashamisa kuti vazvinzwa izvi because uri kutsvaga closure. Alright. Okay. Mai vangu nini vainditi senemu uri kwamachando chando. Saka ndakazoita confusion papa kuti ino ndichando here kana kuti machando senemu yangu papa. Saka ndakazonge ndotsvaga ndichingotsvaga pafacebook zvese ndichikotsvaga kuti ndingawanere. Sandaiti ndakawana kana pafacebook ndakawana kanzi machando ndobva ndaita sei ndongoinboxa. Ndakaona kanzi chando ndoinbox. Saka mai yangu inini patete vangu ine hanzvadzi yababa vangu ainzi vakambogara kunonzi kurafingora. Then vamwe vacho vaigara kuchinhoi. Isi ndokwandaigara namai vangu nababa vangu vasati varambana ndokwataigarira kuchinhoi. So ndachitsvaga kudaro ndiri mukutsvaga kuti ndapedza form 4 ndiri kutsvaga kuti ndingawana nehama dzangu chipai. Ndakazoendawo kunonzi azvimba. Ndadirector una someone akauyawo kumba kwana gogo achiti
iwewe uri kuti sinema yako ndanangomutsanangurirawo sinema yako yakati uri kuti machando kana kuti chando asi pane vandoziva vanhu vanogara kwazvimba vakadai rega ndobva atonditsanangura ndobva andidirect saka ndobva ndakabva ndakwira ndatsvaga ndobva ndanokwira ndobva ndaita se ndangotsvaga mari ndobva ndakwira ndokuenda kuya kwanzi kwazvimba kuya saka ndasvika kwazvimba ndakasvikira kunova vaiti ndiri mai guru after ndatsanangura vakanditi aiwa inini panapa ndiri mai guru I think baba vako ivo ndivanenge vakashaya kozi iwewe pamunini vedu vaigara somewhere kunana karo echinhu ikoko anogona kunge varivo ndobva ndavati mutupo ndobva ati mutupo unoera chii ndobva ndavaudza ndikati mutupo zvava zvine confusion SIS-MELLY zvokuti munoziva nyaya yevabereki yekuti kana une vabereki vanofanira kuudza vana zviya zvokuti kana kuudza munhu mutupo wako kuti mutupo wako ndeuyu sinema yako ndeiyi saka inini confusion yandinayo ndeyekuti mutupo chaiwo chaiwo ndaimbonzi ndinoera dhuve ndombonzi aiwa ndinoera shava ndopa ndakati inini ndobva ndanovatsanangurirayo kwazvimba vaya ndikati alright inini ndiri kunzi vaimboti ndinoera dhuve omboti ndinoera shava asi I think ndinenge ndinoera shava ndizvokungofungira asini ndikufunga kuti unoera dhuveni alright handako ini ndikutofunga kuti unoera dhuve so pandakati shava ndobvati I think unenge wasvika chaipo kozi panapa vanoerawo shava ndibva ndatambirwa vaya vachiti saka inini ndiri mai guru baba vako vaya vari vadiki kune murume wangu akashaya ini ndindasara panapa asi vana tangosara nevana baba vakashaya vana baba vazhinji vakashaya tasara nevamwe vari kunotoni natete vari kuaustralia nevamwe baba futi bamunini vari kucanada vanditsanangurira kudaro saka vabva vatiti inini kuti ndikugamuchira ndogona kugamuchira kwe3 days 4 days asi tichaudzana baba nanatete vari kuaustralia nanavamwe nanabamunini vari kucanada nevava vari kunotoni kuti vasvike kuno kwazvimba saka vakazofonerwa iyoyo vamweisa vakaudzwa vauya so vauya kudaro vekunotoni ndakaona kuti havanozvifarira sekuona kwangu kufara kwacho ko iwe sekuona kwako paukasvika mhuri yese yaunganai hapanawo kana anoiguma serako munoziva munhu munogona kufananidza makafananidza vanhu unogona kutoona sekuti vanhu vavafanana right panapa utoonekwa kudzi iwe wakafanana natete iwe wakafanana ningi vaya vanhu ndo zvanga zvaangoita ini ndangobvumawo ndakuti alright ndanzi ndakafanana navaya ndafanana saka zvadaro vaya vandati vana kuzvifarira vaya pakangoitika madhirama vamwe kuratidza kuti handisi kudiwa ndakungoshiftwa ndakaendiswa uku ndomboendiswa uku ndakaendiswa uku ndoendiswa uku so inini manje kubva ipapo kusvika nanhasi kubva pandakazoti ndikaendiite se ndiende kuSouth Africa wanga kutogara navo vanayo ndakambogara navo kwemwedzi alright ndakagara nemwana weavo vandakaningirina vari kwandakasvikira kwamaiguru kwamaiguru ndo vandakagara navo so iyo but vanga vangopiwa vanga vanguti vachiudzwa manje nabamunini vaye kuti mwana warogara naye hatitodi kuti ugare naye vaita vachiudzwa so sisa vanga vakundiudza chiti iwewe nyaya iri kwendiri kudai so panapa ndakutomakwa inini ndakutomakwa kuti ndiri kugarire newe saka hazvichaita iwewe unofanira kutsvaga kuti woita sei ndipo ndakati ndopandati saka nagogo ndaivaudza hangu gogo yokwamai zvakamira zvakadai gogo nyaya iri ndeyakadai so ndopandakati ndiende kuSouth Africa so pandaya kuSouth Africa kuno even kana mugrupu zviya unoyatsona ndakatozobuda hangu mugrupu ndaona kuti nyaya dzacho hadziti even ona ukaisa nyaya kana mugrupu zviya haita iwewe hapana kana anokomenda but pakazoisa umwe munhu akataura zviya group refamily
kutaurika saka kunoti kudiwa kwacho kwekwe handisi kudiwa saka ndaida pane munhu akazondiudzawo kumusha ikoko umwe andowirirana nayo brother ndowirirana nawo vari kunditi hausi kudiwa ende nyaya dzimwe dzinombotaurwa so hazitomboiti wadii kuita kana kuti DNA then wakaita DNA wonyatsoona ichiyazvizvo kuti ruweko here kana usi ruweko wekuno woendera mberi nokutsvaga kozi zviri kuitika panapa handisi kuzviona zvichiburitsa gwara rakanaka kozi pane pakakuvengana kakuitika zoti vanhu vavengana nokuda kwako apa usina kana mboita 2 months gwani mwedzi chete handisina kana mboita 2 months 1 mwedzi hey right saka apa iwo chawakuda kuti utsvage maDNA kubva kuvanhu ava newe now what if maDNA vanhu vacho vanozobvuma here kupa sample yemaDNA yavo ndinenge ndakuita nebrother wandataura wandati wandowirirana nawo but brother vari kuHarare manje mwana wani brother mwana wemukoma nezvinobuda here manje mwana wemukoma wababa ndiri kuona mufamily muchidhuka masecrets umu mufamily mutiri kuona muchidhuka masecrets umu hapana masecrets mamwe acho kuti handizogona hangu kutaura panapa handizozigona ayo asi iyo DNA root yacho iyo iyi kai ndiri kuona pachizodhuka zvakawanda handizivi uri kuona kuti urikuda kunoita DNA ine mwana ari kunzi ndewabankuru mukoma wababa wako handiti kukana kanobudawo kuti pakanobuda kunzi the probability is 0.0 mese muri tu kuti hapana ukama handiti wozoita iwe nawo techepobuda ukama uku kusina ukama kuna uyu zvinozofamba sei ukana ndisina ukama neuyu panogona kunzi hauna ukama neuyu handiti maybe votora kana kuti iwewe kana kuti na baba munina mobuda mune ukama pozodii papapa uri kuhwisisa kana pane ukama wandongoziva hangu kuti ndiriweko asi kudiwa handidiwe hangu ndongogara inini hangu ndakakurira musha kwana mai uku kungodawo kutsvaga hangu ngoti uzivewo mvelapi yako kuti wakabvepiwo ngoti uzive kwawakabvawo kuti zvinobva kwakabva kuti but vanobvuma here otherwise hangu zviye zvokuti nditi I belong kokoka even zvazvokunzi kana kuti munhu afa cheko kunzi unovigirwa ikoko I don't want aiwa wagara une upenyu hwako kutozama kutozviraramira semurume saka kana vasingakudi havo aiwa ilosi yavo plus maybe probably saka iwo kutaurwa kwaita kugara kwaita mwedzi imomu kuri kunzi baba vako imomumu havanambosiyawo imwe mhuri baba kana ani kana vana vamwe vana kana kuti mukadzi kana chii because ndo zvazviri easy ka ndakabva ndazoratidzwa kunzi baba vako havanga vane vana vakadai kuna vamwe vari kwamutare then kuna vamwe vari kuno kuSouth Africa matwenzi ivava tinowirirana zvedu tinowirirana but kuwirirana kwacho manje ndekumwe kuya zoti mukamhoresana nhasi anditi munozomhoresana next week mukamhoresana next week munozomhoresana next month kana kuti after 2 months ndo asi vani masiblings ake vando vakatona kaka kuti muchitoita DNA nawo kuti zvizovatadza kuti mune ukama here kana kuti hapana ivo vari kuudzwa kunzi vana vevana baba vari pavo because at least zviri nani vari kunzi ndevababa vako uyu mwana womukoma uyu amen I think maybe unongotaura navo vokupa swab yako kayoyoyo vanokudza vekudNA kuti zvinofamba sei unongotaura navo enda uyu acho iwayo amen baba havasipo ka baba havapo ava unotaura navo here vekunotona tauri navo nokuti ndo vasingatodi kana asi baba wako vari kunzi ndi baba wako asi vakasiya upfumi here hwekuti vanotya kuti wakuya kuzotora kana hapana kuti tingatobvuma wakasiyiwapo kana kuti chii ameni kana wakasiyiwawo pamunogona wakasiyiwa sezvo ini ndakazouya handizozivi kuti saka unopfuma zvinhu zvamai vako iwe muzvinhu zvamai vako kana kuti vanasisi vanenge vamai vako vanasisi vavo hapana chavanoziva anything any information akambodzora mai vako about concerning iyo paternity kuti unobva kupi
vaningi navamai vangu kandovakoma vese vana mai guru kana vana mai nini hapana kana akamboita zvokuti aitaura kana sisi vake kuti audzwa kuti iwe uriwe papi chaipo chaipo kana guwa zvaro zvakaitika koma mai vangu vanzi mama vangu vanga vari 3 2 vasikana ne1 mukomana so pau3 hwavo kuda sovese vakashaya gogo wacho ndobva washaya futi saka vandiri kuti gogo kwandakakurira ndigogo wekuti hanzvadzi yagogo akabereka mai vangu aiwa ende unenge utori ukama hukure husiri hwemudhuze dhuze husiri hwekudhuze saka asi kundida anondida manje kozi ndokandakakurira ikoko zvekutoti vana vacho vanotondoona kunge bhudhi instead yekuti nditori muzukuru shame zviwanikwa sewakura zvakanaka ikoko ndakakurira zvakanaka ikoko ndakakura zvakanakisa asi kuti uku manje kwandakazinge ndaenda uku ndokwandakanda kutoona kuti ndakatozozvipa maproblem kuzoti pane mamwe masecrets mamwe acho andinetizo unozoona kuti even kana ukafamba zviya kana kuti usina kana kuti kufamba unongona nzomunhu aungoya kudza zvakadai so pane umwe munhu akazingoondudza kuti iwewe wakazvikrietera maproblem pakadai pane zvakadai saka atori mahwani right apa haasi kuda kuti ada ukama hwekudii ada kungoziva kuti ndiko kwake kana kuti hakusi handiti so apa ruda kubatsirwa nei hanzvadzi yangu tikubatsire nei pana pamadna ndaida pamadna apa kubatsirwa kuti tindozviita sei uye unogona kuenda here kuharare kwacho kana kuri kutataura nevanhu vemadna ava unogona here kuenda kuharare kwacho kuti vanokubatsira vanotora manhingikiri masembus aya handenda kutraya kuti ndoenda kuharare kwacho ndendotraya kuti ndoenda kuharare nokuti apa unenge wakuenda kawozoenda futi zveabuda maresults that means chatravela ka2 kana abuda anogona kubuda anoita zvaumeniwe handizivi hangu zvemaweeks kuti maweeks mangani asi handizivi asi handifungi kuti zvinobuda same day kana maybe kana vakati wiki unogona kumirira yesi Patricia Jack vakati wiki unogona kumirira kana kuti vakati maybe amen but kana vakati after mwedzi manje maDNA unoto panenge patori tricky amen unless kana uchigona kugara uri wakamirirapo ndoita sei alright saka zvatichaita asi ndanzasa kuti hanzi vamwe vari kuti hanzi kana uchida usingadi kubuda pashow yavo hanzi i2 paichi matimari guys hanzi 2 something 270 250 ameno $US asi kana uchibvuma kubuda pashow pavo hanzi you pay kuda $100 hanzi 7 working days results asaka unogona kumamirira 7 days unogona kumamirira hanzi maDNA can be done ku-SA yes they can be done ku-SA but I think inini ngachingoini nokuti sample kairi kuZimbabwe yevamwe ava vanoda kuita navo maDNA vari kuZimbabwe beta achingonoita kuZimbabwe because anoda kasample yevamwe vaning'ina vake avariko kuZimbabwe ikoko kuti zvibude ko akasenda kuZimbabwe naye Edith sample inobvepi yevamwe ava panoda sample kaye kuti vateste kuti vane ukama here nevamwe ava saka vanhu avari kumushaka vari kuharare kana tukwazvimba ikoko vari muharare then vamwe vari kwazvimba hanzi 270 handiti hanzi 270 maushu kana uchida kuinda kuti unoenda ndoyandobhadhara kuZimbabwe asi muno muSouth Africa hanzi 2000 hauna 270 hanawo handina hakuzi pane mamwe maproblems amwe acho asiri kutomboita nokuti tichatozokuudzai hazvito nditauri panapa okay ari kuafecta iwo zvaunofunga kuti zvino zviri kubva ikoko yane manje poitwa sei apa hatina vamugabe panapa dei vagonai pane anogona kuvategawo here vamugabe kuti vanogona kuti handikuitire for free nditegereiwo vamugabe vedu wei
tegerei vamugabe vedu vanzewo mwana uyu pamwe anogona kungomitawo for free. Ndichegereiwo vamugabe guys kana pane vavanocheta navo vauye panapa then tione kuti hanzi how much can you pay for now? Iwe une mari? Vamchitanzi $270 US dollars kana wainda kuZimbabwe. Asi hanzi kana ukaitira muno anoita 2000 ndozvingotauka. I'm not sure muno kuti ndizvo here. That means 270 US dollars. It's approximately how much? Imadi go 201. Definitely actually close to 3,000. Close to 3,000, I think. Kana 3.5 somewhere there. So kuno South Africa kukunzi 2,000 rands. And this and the 4,500, 250. Yo. Urukukata volume mirutiza. Okay, volume ndandasa volume. Dati zvoni kuti pamwe ndaida kuwana nguva yekuti pamwe kana ndiri siri wekoka ndoendera mberi nekutsvaga. Kuti ndizive kuti ndowawana here kana kuti ndowawani kana sazoti ndowawani. Ndongogara ndizoti ndiriwo kwana mai ikoko ndiri but hazvibudi man. Kwana mai zvotongobuda muningina kuva vamwe vana vakatofigwa both sides vakatochengetwa kumwe kusiri kwavo chako kutoti vakaadoptwa vanongokura sei? Vanokura sei? Apa kungoti akoka uruda ngozo ausindi ndangobvunza mwanjadzi hausi kuda kutsvagira ma problems era. Pane ari kuti anokwanisa kubatsira ne £50. But not kana munhu anenge atari kubatsira nemari apa mari achatikupiwo maoko inounganidzwa yakwana yobhadharwa straight kumaDNA. Andinoziva zvatinoita panapa tikupe mari mumaoko. Mari kana vakakubvisira vanoda sezvaita uyo ati ndinokwanisa kupa £50 handitika inotounganidzwa ikoko wainounganidzwa kune matreasure vounganidza mari iyo kana yakwana inenge yataurwa yacho navamugabe yotumigwa iwo wozoitawo find vozokuza tumira sempu kana kuti iwo inta kuameno kuti wofamba sei. Ndingotedzera zvinenge zvichidiwa izvozvo. Manzi ndoenda kana. Mari yebhasi nozoiwana here yekuinda? Ndotsvaga. Okay, saka painga chikuremera kuti utsvage yese ka1 yemaDNA neyekuenda nditi. Ndindotsvaga ndoita sei. Alright. Saka so far kune vari kubatsira mwana uyu pane £50 yaiswa. Thank you muchinja wokumbari. Thank you muchinja, thank you. Ndoma magosta ninga nemwe wakanaka zvawaya. Thank you. Muchinja wokumbari. Hanzi uya uda kutsvaga ma problems notoda kutsvaga hama dzinambovhera dzakakutsvaga. Gaziri izvo zviri kuda moyo wake guys. Semwana mukomana kuti azive mvelapi yake kwakabva. Hatingamustopi. Let him do kuti ave nesatisfaction agare akadzikama agare pasi. Saka that means ukanza kusiriko kuchatsvaga zvekumwe woita zvemaDNA. Ndindotsvaga. But mukunzwa kuti auya ari kuti hama dzina kunditsvaga. Ini ndindofanira kutsvaga munhu. Kuri kunzi baba vakashaya nditi. Saka kuti vanditsvage hapana plus hapana kana hapana itomboziva nezvangu kumuri. Okay, vamugabe vasvika hanzi vamugabe vauya vamugabe. Handisi kuvaona ini. Hanzi vamugabe. Hanzi varipa handisi kuona comment yavo wani. Handisi kuvaona ndiningirirewo ndikomenterewo pane comment yavamugabe toni. Ndikomenterewo pane comment yavamugabe ndione handisi kuvaona. Vamugabe makadiko makadiko the DNA men. Tisu vamwe vanokufollowa ichaizvo vamugabe. Tisu vanhu vacho tinokufollowa kubva kudhara. Vamugabe teto dambudziko panapa vedi we mwana uyu unoda kubatsirwa uri panapa neDNA. Tatushaya isu kuti zvinofamba sei. Saka tatongoti vamugabe ndo basa ravo.
totinzwisise mwana uyu aita dambudziko panapa hanzi SIS MELLY mirai ndindepo panzi SIS MELLY apa tione okay ndavaona vamugabe right vamugabe tine issue iri panapa. We have an issue. I don't know kuti ndingakufonerai panumber dzipi ndoda zvakanaka kudenda kufonerai manyatsanangurira uyu kutofu motiudza kuti zvinofamba sei because pane vari kuwila havo kuti vanokwanisa kumubatsira nemari yemaDNAs mwana ari panapa. Okay, I think unotanga kunaridza nyaya yako zvakare. Ndo zvazvinotoreva kuti vanzwisise nyaya yako so that vandibatsira. Handisi kuziva maadmin, can you please pin number dzemacalls, pinai number dzemacalls kuti vamugabe vanifonere pawhatsapp panumber idzodzo so that vanyatsonzwisisa nyaya iri panapa. Ndavaona vamugabe, ndavaona but number handisati ndadziona, saka number dzangu dziri mufoni ishi inakola handitika ndo number dzavo ndo madzirimomo. Saka maadmin ngavandipinirewo number dzangu, ndipinirewo number dzangu maadmin. Okay, get pin a number. That's the best. Let me save this number. Chione kuti pangafamba sei. Kendi pin. Ndomboseva mune imwe foni futi ndikwanise kuvawana. Right, chigai ndivafonere kuWhatsApp manje. Right, vamugabe ndakukufonerai. Vamugabe makadi zvenyu vamugabe. Yes, muri sei? Ndiri right, muri sei? Tiri right. Katai yamakufona pa. Ndikate. Mati ndikate. Nda. Yakuti reconnecting. Okay, right on. Vanoda kuona vamugabe, guys, go and subscribe ku YouTube. Go and subscribe ku YouTube pakanzi Global DNA. Munovaona mosvika mobaya subscribe kana kuti like kana kuti follow ipapo. Mubva matanga kuona moisa notification on. Muchabva matanga kuona vamugabe panoenda mashows avo every day. Kune nyaya dziri kunakidza fani ikoko. Network haisi kutopinda, iringoti calling asati yakuringa. Vamugabe. Yes, ma'am. How are you? Good, muri sei? Good. Right, taita issue panapa paikuti kuno kuchando ndochatibaya but anyway tiri kungodhonza tichidara mhene kwenyu kuZimbabwe kuti muri sei? Aiwa, kuno kuri right. Kuri sei kwamuri? Kuno kundizvozvo tiri kungodaro nechando ichi. Vamugabe tinokufarirai. Tinoku appreciate zvisingaiti. Thank you very much. Aiwa, muri kuburitsa peace of mind. Madzimai akuwanza rege stereki mudzimba umu madzimai.
pana kumira mushe. Ai, madzimai, ugona zvivindi zvavanenge vainazvo munhu kuita nharo kuti hegi tikatomamirira unozonyarira kana mazasi akuverengwa apa unotonga uchadonha pasi. But anyway, ndo zvazviri. Tingadie. Aiwa, zviri kwese. Right, nhasi tine imwe yatinayo panapa. Tine imwe yatinayo yatoda kuti muzotibatsirirawo mwana ushu. So mwana uyu regai akunyatsokudzai nyaya yake ega. Then mozotiudzai mimi kuti how do we go about it kuti auye momuita, then toona kuti zvinofamba sei, tonzwa nemaprizes acho kuti zvinofamba sei. Right, chitsidonedzerako nyaya yako Kelvin. Okay. Ya, inini ndotwa Kelvin ndakakurira kumusha kwana mai. Ndokwandakakurira after baba vangu vashaya ndiri kumagrade 3. Vashaya kudaro mama vakazongowanikwa nomwe murume. Vawanikwa nomwe murume uyu mama vakazorwara, varwara nechirwere chemwoyo ndobva vazoshaya. So vashaya kudaro mama baba stepfather ndobva vanditora vakandoendesa kumusha kwana mai kunozova kwandakakurira kwandakazoendera mberi nechikoro, vakatanga kuendesa chikoro primary yangu nesecondary. So ndakusekondary ndakazoonawo kuti ndofana nge inini ndichitsvagawo vekwangu. Mama vangu vaimbondiudza vachinditi vaisanyatso inini kuti ndandiri mudiki futi, saka zvimwe zvakanga ndiri zvekuimagina zviya zvekuti asi ndaimboudzwa ndichinzi ndinenge ndinoera shava, ndinenge ndinoera dhuwe, uye ndinenge ndiri senemo, kuti ndinyatsozva senemo chaicho kuti ndimachando here kana kuti chando handinyatsozive. Asi hanzvadzi yababa vangu vainzi iri kurafingora ndokwaimbogara hanzvadzi yababa. So ndakazotanga ini kutsvagawo pamafacebook ndichitsvaga ndichita ndichi ndakangoona vanhu vakanzi machando ndo inbox, vanhu vakanzi chando ndo inbox, kuzi ndine confusion chaiyo kunyatsoziva kuti ndinyatsozviva chaizvo kuti ndichando here kana kuti ndimachando handinyatsozviva chaizvo, uye kuti ndiri dhuwe here kana kuti ndiri shava handizivi. Mama vakazoshaya ini vasina nyatsondibudira pachena plus ndachiriwo mudiki. So ane umwe mukomana akazongouyawo face akazongouya akachiti iwe uri kuti unenge unonzi machando kana kuti chando, pane vamwe vari kuvazvimba vakadai ndobva handidirect. But gogo vangu ini vaimboda kuramba kuti zvinhu izvi iwe tisiri kunyatsoziva chaizvo kuti uruwepe chaizvo kuti uendezvo kuna unetsa. Saka gogo akazongoti alright chimbotraya. Gogo kwana mama kwandakakurira ati chimbotraya uende. Ndopandakaenda ndasvika kwazvimba kwandanda director nemukomana uya, ndobva ndasvika kwazvimba kuya. Ndasvika kwazvimba kuya ndakasvika kuna vanonzi mai guru, vainzi inini ndiri mai guru. After ndatsanangura nyaya yangu kuti ndakadai zvakanzi inini ndiri mai guru panapa, kureva kuti vanenge baba vako vanenge ndo vakashaya, kuzi vanenge ndo vainzoshandira kunana karo wechinhoyo pamwe ivavo ndivavo, kana uchiti chini machando kana kuti chando papa atinenge ndivavo. Saka zvinoda kuti nditese ndiudze vamwe. Panapa tina tete vari kupi, vari kuAustralia, nabamunini vari kuCanada, nevamwe nabamunini futi vari kupi, vari kuNorton, ndo nevamwe vanawo varipo. So ndoda kuti inini handikwanisi kugamuchira, saka ndotanga ndatase ndavanzwa, ndobva vavaudza zvakamira sei. Vana bamunini vaya vakati tiri kuuya after bamunini kunotondo vakati tiri kuuya, vamwe sezvo vanga vasingakwanisi kuuya kuzi vari kure. Bamunini kunotondo vaenda vakati ini ndichauya after 3 days. Ore ndasina kutsanangura simeri kuti ndiri ipapo pamaiguru. Ndasvika pamaiguru ipapo pavakafonera vekunotondo kuti ndiri kuuya after 3 days. Pane kunonzi kwaSabhuku here, bamunini vakati alright tiri kuuya. So ndakanzi ndinofanira kurara kwaSabhuku, ndokwandakandonorara sekunonzi kwaSabhuku. Ndanorara ikoko ndobva ndazonzi bamunini vauya here after pane 2 days
vakanzi vauya saka vafanira kudzokera hei kwana mai group yako ndaenda nevamwe mai vaiti ndini mai sabhuku ndobva vaenda neni ndobva ndasvikotsanangura ndatsanangura ndobva ndavaudza bamunini vaya bamunini ndobva vachiti nyaya yako yakamira yakadai so kana yakamira yakadai ndisusuwo hatizivi pamwe mukoma wangu ndirichi pamwe ndovangu ari baba ako asi tichinyatsa kugamuchira chaizvo chaizvo zvinenge zvinotinetsei asi iyo sezvo pasina zvaunoziva tichangokugamuchira ndobva ndambogara asi manje kuti ndione kuti kufarirwa kwacho ipapo kuzina ndakuona kuti ndakakonzeresa kuuya kwandakaita ndakanda kuona kuti panapa ndange ndakonzeresa zvimwe zvinhu kozi maiguru ava mufaro wangu wakushaika ini vaindifarira manje asi kune vamwe zvimwe zvaizonge zvobuda kune vamwe vana vaizongoimbudza kuti uya kwawakaita panapo unenge watikonzerese imwe mitauro yakatowanda so ndo pandakabva ndazotorwa namwe sisi wekupi mwana wavo wamaiguru ava second born yavo nekanditora ndikandati takunogara kuharare saka ndagara navo kuharare kuyakuya vainge zobuda futi mitauro yangowanda wanda chimwanzi mugariro wacho pana kuya kwawakaita wakakonzeresa hausi kudiwa kuna vamwe vari kukuda kuna vamwe vasiri kukuda so ndopandakabva ndazoti rega ndiende kuSouth Africa after ndaudzana bcause ndayabvisa nagogoti zvose ndo zviri kuitika zvakadai zviri kuitika so ndopandakabva ndazoenda kuSouth Africa ndaenda kuSouth Africa izveni kana mumagurupu macho ndakatozopedzera ndabuda magurupu ekumusha ehama dzacho hama dzandiri kuti hama dzangu ndabuda ndaona kuti handisi kudiwa kozi ndaizinge ndoudzwa namwana mukoma shamwari wakatotikonzeresera mwana sisa kuti wakatokonzeresera kozi panapa takutovingana watoni magurupu kuti munotambira sei munhu pamwe asiriye kukana masinema akafanana kana kuti mitupo yakafanana pamwe hazvina pamwe asiriwe panapa zvinozotikonzeresa panapa izvozvo saka pakatanga kungoita kuvingana kana izvosvika naye zvinozva kuti nditaure nana bamunini vacho vandikuti vana bamunini kutaura kwavo navo kunonetsa handitombotauri navo ndaitombozama kumboda kuti ndivake ukama navo but ndaona zvinenge zvinonetsa saka ii ndaida kubatsirwa kuti ndiite DNA ndiona kuti ndiri weko here pamwe ndiri kutopedza nguva zvangu ndiriko ndichifunga kuti pamwe ndiri weko ini ndisiri weko kana ndisiri weko ndoita se ndoenderera mberi ndichitsvaga kana ndiri weko ndoziva kuti alright ndiri weko asi handidiwe ndenda kuziva kuti aiwa inini kwandiri I belong kwana mai kwandakakurirawo kwahama dzangu havandidi uku kwana mai kwandakuziva kuti ndokandangoti hama dzangu avawo nyange vasingandidi ndogara ndakadaro saka ndaida kuziva kuti ndiri weko here kana kuti kozi kuna mwana mukoma achiti ivo kuna mwe aitonimbonditi iwe wanashuwa kuti pamwe pakaitika kakanganisika kuti uriwe panapa pamwe masinema akafanana kozi muvengero wacho mumwe wacho zviri kuitika mahondo dzimwe dziri kuitika dziri kukonzeresa uye ndiri maproblem amwe handisingakwanisi kutaura pana handozokwanisa kutaura kana kuinbox nana SIS MELLY handisingakwanisi kuudza vanhu panapa kozi zvimwe zvogona zvokonzeresa aiwa ina varipo vamugabe vane skiri rekuteerera kavafanani nesu techimbointerruptai right saka vamugabe mwana uyuyu handisi kuziva peteni test iri kudiwa apa pakuti ndeipi because ari kuti pane abrother iri kuwila kuita maDNA naye but brother iyi ari kuti kuri kunzi mwana wati mwana wani mwana ari kunditi mwana wemukoma anzi mwana wemukoma wababa handisi mwana wemukoma wababa ikati mwana wemunin'ina okay so amene kuti zviri possible here zvaari kutaura okay yes all right yeah it's indeed a sad story yeah it's very possible kuti tiite a DNA test between the late alleged father's brother and this gentleman ari kutaura naye uyu test iyi inonzi avuncular DNA test saka inokwanisa kuconfirma kuti in terms of the father vacho chaiwo it can come out kuratidza kuti vane ukama okay
saka zvinokumanisika kushandisa baba mukuru kana baba mudiki vakasiyiwa the alleged father. Saka there are cases ekuti baba mukuru can be used, baba mudiki can be used, even anzadzi can also be used. But normally in such cases, hatiwanzokurudzire kuti titeste one person kubva kuthis family. At least if we can have two or three, I think our result becomes very conclusive because tavakuona kuti no pane hama mbiri dzabva kufamily iyi une ukama nawo here kana kuti hauna. Yes, so that's very possible kuti tiite that to verify that question. Saka mwana wa bankuru aitika panoda bankuru kana bamnini? Baba mukuru kana baba mnini is the best. Kana takushandisa mwana wavo, of course, kana tashaya na bangu na baba mnini tawa kuenda further down. Right. Saka iwewe Kelvin, pana bamnini vangabvuma here apa bamnini na tete kana wakazvitarisa because uri kunzwa mugabe zvakutaura. Ndinoda kuti besero sisimeri kuti mimi alright. Vakaita vanhu vakaita semi motaura ndikupai kana kuti namba dzavo motaura vandiri kutaura navo vacho vandiri kutaura varipo vacho vari kukwanisa kuwanika vari kuharare ka ndo vacho vandiri kutaura ine kuti kutaura navo kwacho inini kunonetsa handitauri navo uye kuti haizonetsi manje vamugabe vari kuharare zvatinenge totoita manje nokuti dzimwe nguva nyaya dzakadai dzoda man to man handiona pachirume ndebvu chaidzo dzichitaurirana chaidzo handimaona saka ise tokumbira vamugabe voinda kunotaura nababa kuti no pane mwana akati consulta so tiri kungoda just a sample yenyu handichimaona hatisi kuda zvakawanda asi vatetewo kuna navatete manje iko tinogona kuindawo isu vanhukadzi tonotaura nawo pachidzimai tichinzwisisana sezvo pari kudiwa vanhu at least kana 2 kuti zvinyatsokubuda shudhu. danzi kuna tete vari kuharara anzi kuwari mupaki vamugabe vanotora masembus vanoindako vamugabe izvozvo haisi nyaya vamugabe vanoindako kunotora masembus ikoko haisi nyaya handitoona zvakafanana nemasembus kana uri kuno kuwani anongotumirwa wani handitoona saka vangatadzi kuenda pawareni paki pacho kunotora chisempu iroro then bamnini avo taurwa navo then start from there right. Vamugabe macharges enyu akamira sei toda kuzama kubatsira this young man. Alright, I wanted to figure out kuti vari kuba uyu mwana uyu ari kuSA ari kunoku kopi uri kupi kwacho? ndiri kumpumalanga. Ari kumpumalanga. Alright, yeah, we have my centers are in Cape Town and name Joburg. So I think we can contact one of our centers kuti avamubatsire ku collect his symbol of South Africa. Then is not a problem. Okay. Wherever they are, we are able to go and collect my symbols out, even to engage them as well. Enlighten why is it important to involved to participate in this DNA test? Because somebody so that should not be a problem. If he can provide my details, like address, phone number, everything, then probably we create a platform whereby it knows by feedback what's the feedback. I think that is perfect. That would be perfect. You don't even need to go to Zimbabwe. Unogenda unogara muJoburg iwewe. Unongoenda kuJoburg kuma office avari kuchakudza achataura vachakudza tari pakati because I think vakawanda vada kuzivawo ma offices ekuJoburg ndikutona ma comments kuno kuti zviri kufamba sei wozongodirifewa ikoko then unosiya inonzi sample yako ikoko then ma details evava vabankuru wopiwa wotipa tosvisa vamugabe vofambira nyaya dzacho ikoko then tozongo iwe kana vakwana yavingo results kuda unengoenda kunogara mustudio here kana kuti zvofamba sei kuva mugabe anenge ouya here kustudio kana zvodi? We can know. It's up to him. I not decide how. Maybe we can come back to this platform since and then we just proceed with this case so that you watch follow our number watch one update. Okay, no problem then. So Maria yakamira sei? It's $275. $275. Yes. Saka kana chibhadhara kuno kuSA anobhadhara mari vanhu kuti kuno hakuna madola. Oh, by the way, I have to advise now kuti my price yakamira sei, but I will post you. But it's, even if you're just to convert, it's more or less the same using the rate here by internet. All right, then it's sorted. Anditi wainzwa doko?
chinji. Right. So vamugabe regai tione tabatanidzawo mari kuti muti mwana mufana mudiki uyu haiwa totongoona kuti ipo panapa tatoita kuti at least agutsika tambe tati kuwadi kungosiyana nazvo, but it's like he is so keen kuziva kwaanobva kuti chaiko chaiko kwake ndekupi, saka tikwanisi kuti timuvharirewo that opportunity. Saka let's try, we will try and help him where we can tione kuti takubatai then zvinhu zvacho zvongoitwa saizvozvo. Yeah, that's fine. And also maybe just to add on, in the event kuti exhaust possible relatives ake taona kuti hapana kama we can start afresh from zero kuita inonzi GPS DNA testing. Okay. Iyoyo inotibatsira again kulocate the real geographical origin yekuti his DNA yakambofamba sei, inoonekwa who are the likely people vanogona vari related kwaari. So Right. that can also be possible, yeah. Alright. Saka iyoyo kana wodzoka kechitu, let's say havasi tobhadhara futi 275 iyoyo. Kana takutsvaga vamwe futi handiti. Alright, takutsvaga vamwe. Yeah, it's okay. The issue of payment, yeah, that's the same figure, the same price. But in the event yekuti haina kuwanika, still I think we must be able to help you. Okay, all right. Thank you very much Vamugabai watinotenda. Right, saka regai tipiwe madetails acho ese tigare takupai imi mugare mabata hama idzi mukonfirme nadzo kuti dzinganzi vangati kudii, then mutaura navo vose ivo bankuri baba I think vanobva vangotaura nehanzvadzi yavo kuti masamples ava collectwe, then uyu kunoku motirayira kuti anoenda kupi obva enda ikoko, then nekuti mari yacho inobhadharwa kupi, then tongoita saizvozvo. That's fine. Yes. They can just we provide the banking details to South Africa, Global DNA South Africa, and then it can be paid that side. Right. Then Masembos as well, we provide the address, and then we give feedback myself support. Okay, right. So Mugabe mukadona ndokumbira comment section mutisirawo location so that kune vamwe vantu vangu vachitaura nyaya dzemaDNA vanhu vangoinda kunotsvakawo ikokoko. Handiti maona vainde kunotsvakawo ikoko tione kuti vaindewo kuDNA ikoko tinoona, because platform yavamugabe ndeyekutongoti kana munhu anenge achitoziva hake ka every maplatform anotaura nyaya dzemareal life issues idzi ka kutongoshandidzana navamugabe, because chokwadi one way or the other nyaya dzakadai dzinotouya chete dzinotouya ende tichatodziexpecta dzimwe dzana baba chaiva vanotoya kuti SIS MELLY panapa tokuisa nemukadzi kozi mwana totovabata Mugabe kuti uyai panapa mupedze nyaya, tinenge tinayo nyaya iyi handiti man tinayo nyaya mubaba man mira ndigoti vafonera vekubotswana vaive kuuya panapa chiti vana ndida kuita DNA yevana mavaziva vemukadzi wokwamutare uyu tinayo pana baba vatoda vakati DNA but time yacho pakaita zvihondohondo, saka takabva tangokurudza dzimbura zvimoti hatina kuzoda kuipesiwa nyaya, but varipo baba vamwe wedu panapa vaiti ndiri kuda maDNA. I think vanayo Alright. sa regai tiite nei then taurai. Alright, I want to emphasize there's a lot of people vanhu vasina kana pekutangira kuti hama dzavo dziri kupi. I think we also need to start dealing with those cases kuti havana clue, hama havana kuvaudza, hapana hama yakavaudza kuti hama dzako dziri kupi. We want to try to help those people. Toona kuti tinosvika papi. Are we able to identify their relatives? Saka vese vane makesi akadaro ekuti havana clue. I think they should get in touch so that we see how best we can help. I think one day ava ndo vakawanda manje avo ndo vanhu vakawanda pano checho vanotouya pano nenyaya dzokuti handizivi mai vangu kwandakakurira kuti baba vangu handi mai vangu vakafasanandudza handitozivi ndakaudzwa kuti uku kundikaenda kusiriko. Ivavo ndo vakawanda manje ivava. Alright Vamugabe, thank you very much. Motisende motinyorera mucomment section ningirikiri location address yekuJoburg TP nekuita kuti vari kuda kutoziva vana baba vavo. This is the time guys, zvisa zvanyanya kudhura. This is the time mochiitigwa iyoyo GPS iyoyo moloketegwa hama dzenyu kuti probably wakabuda apo handitiona ugara uchiziva peace of mind kuti ndiriwo kupi. Unobheta kunorambwa uchiziva kuti ndepapa pasi vosvika voti tikugamuchirisa hatidi, asi uchiziva kuti ndo pamusha pako apo. It's better that way. So thank you very much Vamugabe nekuuya kwenyu, munoshandika nemufunge. Thank you very much. Amunambotora time 2 minutes manga matosvika. Thank you very much. Thank you so much. Murambe mune humbleness yenyu. It's okay, SIS MELLY. Then also you mentioned something about the Botswana guy. We have centers everywhere, like Malape, Gaborone, and Francistown. So I know what it's for food to send a cocoa. We will be Botswana. It must be very possible. Okay.
right, ndichatovabata. I have his number, ndichatovabata ndobva ndatovati uyai munzwe, and then I have somebody atoti sisimeli ndaomera atochema mucomment section. Okay, tariro namba varega uzondibata kuseriwo, right, kana iri yavauye kuda vamugabe varipo namba dzavamugabe tagara tinadzo zvedu, but tinongovafonera zvakare kuseri motaurirana. Handitika there's no need akwe kuti zvangu zvakaoma nokuti vauya vamugabe unongondibata tapedza apa ndokuconnecta navo, and then motaurirana mongorongawo zviri kuitawo izvo muchironga muchingodaro. Thank you, SIS MELLY. All right, thank you vamugabe, God bless you so much. God bless Thank you. Bye. All right. Right, so guys, this is the case. Vamugabe is such a humble man, guys, such a humble guy. Vakazvidzikamira zvavo vamugabe. Alright, chitanda unochitanda nobada kuseri. So okay guys, nyaya iripo rate yanhasi yanga iri almost 4,000 doku. Wanza uchaindi kuZimbabwe, simple unosiya muJoburg. Andokunzwa wasiya simple muJoburg. Ivo vekuJoburg vozokoleta voisa ivo vamugabe madetails vachatipa ivo ndovofambira nyaya dzinoda bankuru wako vachivatsanangurira pachirume, man to man. Ivo vari professional mubasa iri vanotoziva no approach ipi. Antoona. So isusu ada kuti uchitibatsirawo mita halfway. Iwo ngochida kuenda kuZimbabwe une mari. Pane munhu atano kusira 50 pounds so far. Mari yekuenda kuZimbabwe yanga ichipinda pasi ticket. So that tono mari yakurumidza kudi kubatana, because uri kunzwa vachiti kana wodzoka kechitukuti kana kwanza kusiri koko pane poda kuitwa location kuita kunyatsotsvaga neGPS chako chaiko nedrone kuti vako chavo ndevapi pachada zvimwe mari. Antoona. Saka for now ngatimboshanda nezviripo tione kuti pachamira sei. How much are you putting you on the table? Ndokudzai mangwana kuti ndaona mari mangwana. Tongoti yangu achida kushandisa kuenda kuZimbabwe yeno kudzoka iyoyo ndio uchisa pasi ticket, because wachaenda kuZimbabwe zvako zvose zvongoitwa zvongoitwa ngikiri pafoni apa hapana zvokuti chaenda kuZimbabwe iwewe. Handitika then anzi tipewo namba vachakupinyirai mucomment section vamugabe momo vanokupinyirai. Then guys, we only have 50 pounds. Munhu atanomisira 50 pounds. Handitika pane munhu ari kumisira 50 pounds kuti akwanise kudi awedzere pamari yekuti aende. Kana aripo umwe anoda kumubatsirawo nemwe 50 rand, 50 pound, 100 rand kuti azive kwaanobva mwana ushu. Hansi 270 3,900 and that is almost 4,000 megi. That is almost 4,000. Kana aripo anoda kumubatsira achisi zvokumanikidzana, handitika ngazvibve mwoyo mako uchinzwa kupushiwa wega. Handitika munhu anenge achitindoti nangu nenondikuisa 20 rand yanga na 50 pounds kana chii. Handitika please ingonyora mucomment section, the admins will be capturing my screenshot vozokuvingai kuseri. Handitika motaurirana kuseri. Handitika motaurirana kuseri. Varipo here vamwe vanoda kuonawo mwana ushu nesomething. Okay, paitawo chitu Hilda ati achabatsira zvakare ne50 pounds. Thank you Hilda Mumasa, thank you. Now we have 100 pounds. 100 pounds yato yemari kwe. Hasati yato yekuma 1,000 something chakadaro. 1,700 something chakadaro kana 5,000 meno. 100 pounds mari. 100 pounds mari. Patwe ne 100 nefi 100 pounds so far. Tani 100 pounds so far. Taveni 100 pounds so far. Guys, move mangoti saka yo marisausi chao yachifurigwa pano pa diet ndipo chasofurigwa marisausi ako pano tichinzwa kuti ndiwe kwati avasi. Pana apa ndo pachaya vamugabatso kufurira marisausi ako panapa. 20 pounds. Saka tani 120. Paita 20 pounds. Inga une lucky zvako nayo. Une lucky yako. Paita 20 pounds. Hanzi 50 pounds imari kumaranzi. Kumaranzi 50 pounds kumaranzi imari. Haisi 700 something. It should be 750. It should be 700. Saka taveni 120 pounds. Ndo mari yata nayo 120 pounds. 120 pounds. So guys, munoona kava mugabe ndivadira chinhu wani. Ramba yayo muchihura. Hura yenyu muri pavarume, ramba muchihura. Handitika varume musi vanouya pasisimeli vachijamuka usisimeli kune zviri kuitika kumba kwangu kwauko. Ini ndinokufonera mugabe pano. Zvina basa kuti uri top fan. Vamugabe votouya panapa. Mazasa ramba yayo muchihura. Amenei. Musati ndakupai tip. Hurai. Vamugabe vachauya pano. Vozokudzirai pano kuti mazasa akamira so. Saka chihure kaichi tachishoma guys. Ndangotaurawo. Andati musahure. Asina kuti ndikuudzei. Nangoti ndingokuudzaiwo. Plus nyaya rate inokwira nekudzika, infatuator, inoningira, William Dadiko, influctuator rate handitika. Saka 120 tani 2,371.
saka iwe dhoku ungashaya 1000 here Kelvin Mati? ungashaya 1000 Hainoni. do I think inenge zvinenge zvatobalance saizvozvo ukangotoya neyoyo zvabalance zvatoita so iwe uchindisendera madetails phone number yabankuru vako neyavatete handiti nemasita avo handitika tobatana kuseri wondipa kana kuti ndongokukonectana vamugabe wovatumira zvese mari yako yatokwana. Thank you very much. Mari yako yakwana yave close to ne ukazobvisa 1000 inenge yatokwana. So right mari yake tave nayo guys. Thank you very much Kelvin. Tokubata kuseri iwe chigara nitumira madetails acho ese handitika madetails ako ese abankuru aya ese wataura neyavatete kana ne phone number woisa nemazita ako kwete ratio ratashandisa iri nezita rako chechero kuti pane aiti futi achabatsira fune 20 pounds handitika vari apa. Thank you my diaries. Zvako zvene unotori neMwari vanokufamba newe zveshu dei vachivhurira zvinhu zvako zvacho zviri kunetsa izvozvo Mwari vachikuvhurira zvinhu zvako zviri kunetsa izvozvo Mwari vako zvako zvafamba zvakanaka. Saka mari yake yakwana mari yake inenge yaita this guy tamirira madetails chete toforwardira vamugabe vofambira nyaya dzacho tozodzoke pano musi wacho change takaimaketa show iyi yemaresults takanyatso kuimaketa chaizvo tine manumbers edu ayaya tonyatso kushare kuti DNA vamugabe uko pochizara tichiudziwa maresults handitika tariro ndibate kuwhatsapp then todi tozopuwa nhikiki saka iwe utase kundipa nhikiki yako iwewe Kelvin tapedza newe wochinisendera madetails acho ese indorara ndaforwarda kuna vamugabe handitika Linda Lee, thank you very much. Muyane lucky mwana uyu mari yake yatokwana. Saka imimi maadmin vari kutora screenshots, maadmins torai screenshots so that tozoita follow up. Andise Lina ndo zvavanogona zvizvozvo. Ndo basa ravo. Vachaita follow up andise Lina kuvanhu vese vapledge kuti mari iunganidzwe the earlier the better. Andika ibva imango imonth ndiko zvino musati madya mari yacho chibva imatongo iforwarda kuna Cherry Poki ndiye achabata mari yacho yese. Ongo iforwardira kwa account yana vamugabe straight. Animaona straight ku account yana vamugabe kana kuti ku account ya South Africa iyoyo animaona haisi kupiwa munhu uyu maoko Kelvin mari katongokwana ku UK ikoko antika inongoiswa straight ku account kupi kwana vamugabe ikoko vokonfirm kuti mari chaiwana then ma process over atotanga hands 30 pounds tora screenshot miraku nditorei ma screenshot kuita kuti kana manhikiri vasina kutora hands inbox me the details right now namuchinja wekumbare wow andise Lina regai ndifone ndionoti varipe pamwe kudavara mirai ndivafone dhoku regai ndimbokudonedza regai ndifonere andise Lina vatione kuti varimo here mucomment section kana kuti havamo muri comment okay alright saka munotora mascreenshot kasaka bolati Section everyone chibva imaenda kuinbox kwa muchinja wekumbare ari kutokumbirawo madetails right now muchinja wekumbare saka chimupindirai muinbox mumupe madetails arida kutoitransfer izvozvi the earlier the better. Okay, I'll do that right away. Okay, thank you. Right. So varimo mucomment section okay vakati muchangama saka vaitawo so guys vese vakontributira mwana uyu thank you very much. Thank you very much. Thank you. Mwara kuitire zvakanaka mwara kuropafadzei anditika tozokupai feedback mimi kuti zviri kufamba sei nekuti zvaitwa here sei marisatsi ari kuya rini tichange tichizokudzwa hanzi aiwa izita ratongomupawo. Hello Kola. Hello. Mushe kanjani? Right. Sisimele ndatabva kurara kana kundira refichekunda tanza. Sisimele inini ndaitengesa magumbeze andaiti ndinoshanda basa remumba anditi nawodo magumbeze angu ndatengesera vanhu anditi ndavanza kuti mandibhadhara kupera kwemwedzi. Nasi mwedzi wapera vanhu vakungutoti magumbeze akabharuka hawo ndikubvunza vamwe vanhu kuti andibvunza vana bobharuka kwe mimi enya abharuka makadunudza before ndisanda mwedzi usati wapera nasi ndakabvunza mari ndikati mari ndikaitora musi wa1
ndichamungandidaro ndinochandobhadhara mamba ndokutaya kuti kamari ndandikaita kakamari kekai mwana wangu wechikoro ndikaigaisa ndakatenderedza panozovhura mwana wangu wechikoro at least mwari chanenge yapo sisimeri nasona kundoti mari yako makupedza kwaaite akakabharuka hawo shame utengesera uri kupi mablankets acho kutengesera kujobhek sisimeri ndakangohodha mablankets ati ndakangomahodha ari 5 ndichitoti kamari chechikoro ndisaishandise sisimeri ndingoramba ndichingoitendera wakahodha iwo right ngatangire pakuti wakahodha magumbeze api acho ndakahodha ma2ply sisimeri because ndakatombobvunza mukadzi ndakatengesa ma2ply because yenzi kune chando handitaona ngoita ma2ply ndakamahodha kudragon city 380 sisimeri ndikahodha ari 5 the more reason why I asked you kuti magumbeze wakahodha api kupi dragon city machire kudragon city nonsense unozviziva irubbish musahodhe machira kudragon city guys kana muchihodha machira pindai mutown munohodha machira mutown kana kuenda kumusa ari expensive zvawo but quality yawo equality chai chaiyo aya mablankets ekunana dragons zveshuwaka ukatengesera munhu ukamuti ndibhadhare manthendika ndokutaurira hakubhadhari vakawanda vakadonhedzwa ndikuudza angu kwete kuti handisi kuda kuzonzoteerera nyaya yako but ndoda ngokudza chokwadi chiripo vakawanda vakadonhedzwa nemachira ekudragon city zvokupa chikwere ndopira kumwedzi pondapira kumwedzi kudai unoona mhaka kugarira nechijira chako chakapetana chakaungana chakaunyana chiri chazara chaungana chine chitutu kudaiwo chiri pakona apo but tizirezenjezera kowaipesa panga asina kungudza munozati mukomana wachonaka iyeye wachonaka ndakatengesa ndozondichikokana makakokana iwo muchindiletera kudzine because of mukomana uyu ndakambodanana naye handiti but the problem yekuti aida kurara neni sisemeri but inene ndakaona utano hwake kuti haasi munhu ari right ndikamuudza kuti totanga tanoteswa fesi then iye bhati azviti ndinongopfeka makondomu ari tu sisemeri ndikati no andisana muchizoti iyo problem yakuri pakuti ndekuti ndakaramba kurara newe handisaka wakundiitira utini kokana wakati mabvarure chida ngondikaurisako chida ngondiitira utini chida ngotora advantage asi Tariro vakomana saka iwe waida kusanganisa nikikiri waisanganisa business nepleasure here Tariro vidiwe aiwa ndaisasanganisa sesemene but ndakamupa ndokutengesa handiti then pahanditi yandikire 1 ndinoona chena mamwe chena 2 arudo nevanebamba pavo handakusanganisa but ezvito zvezvinhasi nandopaa kundudza dzonizvo waidi kundudza pesa pamwedzi usotapera bosofu nhasi ndabvunza mari yacho naikona mapesa ndaimatengesa 450 handiti saka vakatora 3 ese e3 then anofanira kundipa 1350 nawo akuchindudza nhasi mwedzi unapa ndo mari yemwana wangu yechikora akundudza kuti mari yako saka mukomana uyu ndiani zita rake mari unonzi ani mukomana anonzi takudzwa aripo pafacebook anonzi ndipo makasanganaka no aiwa ndosangana pafacebook alright saka namba dzake unadzo here papa tibve tatomubata futa takuzwa tipe namba to namba dzake ndinadzo rega ndikudedzera rega ndiende kumafchat kwacho alright enda kumafchat kwacho is 067 hello taitaura 880 072 0702 alright chitega ndikudoredza ndimufonere tione alright sharp saka Tariro ndo rako ranoziva ka Tariro ndo rako ranotoziva nditi ndo ranoziva alright chitega ndimufonere pinda mucomment section okay right zvakaoma ndo zvandokudza zvandosangana nazvo kuseri nevaning'ina vangu ava ndichingoti sisiveli izvozvizvi ndo zvandaisangana nazvo ndo dzimwe nyaya dzekuti vane vachiyakohemerawo sisi vavo kuzvo ndingadi tigai tichitofonera iye Tariro wacho anzani iye takudzwa wacho itiwe kuti unoregei kupa munhu mari yamachira tikasatukwa hedu naye takudzwawo answering service for 0678800.
Right, the phone is off. This is the answering service for Phone iri off. Mirai ndione kuti ndakaiseva iri kubuda here kuWhatsApp. Mirai. Kelvin itauchisa ningirikiri madetails ako aya ana ningirikiri kuWhatsApp kwangu. Gaiti ndi WhatsApp tunotatu bekweri. Tuone kumbata. Namba yacho haibudi kuWhatsApp sei. Namba yake haisi kubuda kuWhatsApp. Namba yake haibudi kuWhatsApp. Miraitoni. Tiyaseva here. Namba yake haisi kuWhatsApp. Namba yake haisi kuWhatsApp. Ndo shikuitika panapa. Namba haisi kubuda kuWhatsApp here. Kana kuti chi andisikusiya. Ko namba ku WhatsApp. Namba isi kubuda ku WhatsApp. Ndaseva kuti takudza machira. Ndaseva kuti takudza machira asi kubuda ku WhatsApp. Mirai ndimbufonera msikana tiwo kuti namba iri ku WhatsApp ere. Isi kubuda ku WhatsApp. Welcome to voicemail. Kon msikana ndikufonera kamainini ndikufonerai. Tari ndikufonera. Fona kwa kwenda voicemail. Welcome to voicemail. Tariwo namba yako haichapindi uri kuenda ku voicemail. Hanzi refresh. Alright, rega ndite refresh achitoni. Rega ndite refresh achitoni. Nyaya dzacho. Makambona muna nozvimba musoro nezvikwereti ndini ndo zvikwereti ina ndizozvimbi nezvikwereti ndo zvimba nenyaya dzokunzi dai munokolekta zvikwereti zvedu ndo zvimba nekunzi dai munokolekta zvikwereti zvedu ndoti even way mudzimwe mama dzimwe dzachinda kuti anchirapa iko ndo nchabhadharisa kukolekta zvikwereti nchabhadharisa kunokolekta zvikwereti yeah. Hello. I think pangane ngato nditemera because tangati chitonitsa. Phone. Ana WhatsApp munhu. Ana ine anobeka dzoti pa WhatsApp ndodzata chitonitsa nadzo pa Queen WhatsApp. side kwangu inde isiri kubuda pamwe ndigasha ndaita refresh amen. Asi direct calls. Ndiyo namba direct calls yo. Ndidzo namba dzi direct call. I think pangane ngato ndidzo namba dzake even pa uku Facebook achisa kuti Temba rami anzi Tembara Temba. Tanzi Temba Facebook. Temba chi? Yeah, Temba. Temba kuti Temba. Temba chi? Anzi Temba takudzwa. Anzi Temba takudzwa. Anzi Temba kuti Temba. Temba THE. Temba. Iya kanyora THEMBA. Ka Temba. Temba. Kuti Temba. Alright, rega nditry futi to. Pamara kutoona ke live. Yeah, mbuzi ndangachuta nani chomutukoka di kundudza kunguva ichiripo. Mimi problem ndekuti ndakaramba kuda zvaita. Anoshanda piko Temba. Anoshanda piko Temba. Anoita zvokugadzira matebho, mamwe anotengesa matebho so ndo anogadzira. Okay, SIS MELLY chia pesa nonyona mari yangu inokwana kuita 3 years. Gulezi kwana maini kwana. Alright, rega ndiningirire. Rega ndifoni. Ada ngondikaurisa ke but ndakaona skin yake SIS MELLY even nangu mkamuona kuna picture yake haasi munari right but ngoti ndangenza zoda kunzomuti kuti skin yake haisi munari right but ndo advantage yako da kunditora kumambisa nyanga skin yake kamboita sei kokana kavaudza kuti mabharure then nzira yachida ngondikaurisa ke SIS MELLY skin yake yakaita sei naitari yakaita sei skin yake skin yake amini zvaanongo andodzati munhu anorwara SIS MELLY kwiwaidawo munhu atazara kugwara seiwe
zvakaitika ndezvekudai zvinosesemera handisi munozoti pane kusana pane gurupu rewhatsapp handiti then remasingles and ndokwatakasangana but kuti uzoudza munhu tonorana but nandichamuudza angu pechandeiramba kuti wanga wakambosangana naye feafea here zvokunyatsotomuona chaiko feafea ndakatomuona feafea then ndopandatoziva skini yake haiiti sesemeri handiti but nekuti ndesaka ndaitika ndichiramba kuita zvaari kuda because ndakaona skini sandaita zvomuudza ndichanjida kumuti andida kungomutsikira mapichana ndizonyatsomuudza uzota mundirektika zvinhu zvinonetsa sesemeri but apada kundipfidzisa because ndeiramba izvi tatoni almost 4 months here tichidanana but naye kuti arikuzvinini kuzviramba then akuda kunditsikira sati pamari yangu yemagumbe sesemeri mai ndoshandirawo mumba sesemeri then rikatigomubvunza saskini yake yakachenuruka skini yake aritodaire mafuta sesemeri tariro kusadaira mafuta kugwara here raitari kana ivenyango mukatomuona ivenyango mukanepadhuze pake napangamona mapoite mukanepadhuze nemake bvudzi rake cheromusoro ivenyango isikinisisina masingadere neskini makanango asingadere nemafuta ndikangokwenya pese paanenge ari saka uchiva kuti bvudzi rake irotodi harina kumira zvakanaka harina kunyatsosimba harina ivenyango kana mwagara naye anenge achingokwenya sisineni saka ndakanetsvaga adantoandwa ndechibhuku zofi ndairamba kuita zvaita sesemeri udata ndinoshandawo basa ndinopfugamira pasi sesemeri ndifukuro ndoti mari mwana unga ndinderedze sesemeri munhu ada kundita ndondita rakuzomnduka yemari toifambira dondiwa toda wedu yeskini yemari toifambira dondiwari yemari toifambira haisi nyaya toifambira towa zviri kufamba sei saka iyo skini yacho iyi unozora mafuta api kwei wakamboona mafuta anozora azana mbona mafuta anozora pamwe kuda haazivi mafuta ekuzora pamwe aanozora haasiriwa kana kutaria anenge tori white skin akapa anenge achikokurizva anenge akatomarika marika bhusi anogara kwenya anenge achikwenya pai pakati here kana kuti kumeso kuchikwenya even nyango maoko makumbo ese aya kuti andokamba even nyango pandakamuona repesi andika anenge akapfeka trousers handizve but anga akapfeka maslippers anotopfeka nemasocks kuti pasi paanenge achikwenya mabaika zvisazoona kuti anogara akapfeka zvimasocks kana vasaone ganda rake ende anenge akapfeka malong sleeve saka pamwe kuda nechigwere cheeczema chinoita pamakanda ichi unoziva chigwere cheeczema chekuti munhu anenge achivaviwa vamwe vanozoona vanoita kunge ganda rakaomarara so unoziva eczema ndomuziva because ndakamboshandiramo munhu akadaro hazvisizvo zvaakaita ko haukamugwanizvo kana munhu chikudzoti handinoteswa dzinondodzoti ndopfeka makondomu tu ipapo pakuda pfeka aida kutozokudamburira makondomu aya sandopandairamba saka pesa paanogara saka iye anolojai anolojai anoloja sese saka paida kutoti hatirare tisipfeka tumama inamba kwacho ndakaenda pekutanga hamba nditi pekutanga ndakaenda then ndikamuudza kuti ndiri kuperiod ndibva ndaenda pechito but ndandisiri because ndaiona iye papato pefirst time yekusangana naye but ndaiona ndakatozviona zvaari petito futi ndikamuudza ndiri kuperiod pese pandasangana naye ndaitomudza ndiri pariposi seyanga asingadi kumbobatawo here kuti aone kuti uri kuhere kuperiod kushushwa angasingambondi ndakabozi aitogarapo ndaitogarapo ndizamfanaka ndimunhu nekuti like iye ndonditi iye munhu aringori serious but nekuti ndaisada kumuratidza nekukasira kuti uzotozokaudza munhu kuti unenge unorwara anogona kurwadziwa but ndaida kumuudza ndaida kumusiya mbichana but nekuti akatada magumbeza ndinobvisa akapanhu pamakadzimba pauti akunditichiotore pabasa pangu nangu handisogumza kuhamba bos of nyaya yekona handisi kufamba ndinogoya sei ndakakuudza namachanya kapiwa ndisendere pafoni pangu ine zvakundirarisa pamwedzi wapera apa ndokamarike mwana wacho nawo wechikoro mama wangu anenge achidiwa something ndini ndinotochengeta mai vangu ndindochengeta mai vangu ndindochengeta mai vangu ndinoda kubhadhara futi polisi zizvo machana isi intongo yakapera sese mene nachotaisirayo ndo mari yangu yemwana wangu wechikoro but apa vakundirasisa vese nangu apa ndofana kubhadhara polisi ndofana kuchengeta mai vangu vakore ndofana kuchengeta mai vangu zvese izvo zvangomiyani naro munhu akundirasisa right ikanimbotira yakubata futi themba ukechitu ndiono themba uyari kusvamisa sei mira ndimbotira mufonera ikanimbotira yakubata themba uyu guys tionoti zviri kufamba sei mira kumutsvaga kuwhatsapp kuda pamwe zvino aveko ndarifresha foni aningina wangu avo zvakaomazvo yaabuda wangwari right
ende abva izvozvi manje abva kuma to 10 paWhatsApp asi Themba ngaasadaro. Themba adzima foni guys, akadzima foni yake because aguma kuonekwa na 9:45 because haisi kutomboti ringi, iri ngoti calling, haisi kutomboti ringi, iri kutoti calling. Saka adzima foni, rekaiti mbotry direct tone. Adzima foni. Yeah, akadzima foni. Okay, so akadzima foni, mukomana akadzima foni. Saka ndichaita zvokuti mangwana remind me tari undi remind mangwana kuseni ndikwanise kufona zvakare ndimubate kuseni, at least namba yake yakubuda ndaiona. Undi remind ndimubate zvokuseni Themba uyu. Tiwe kuti Themba uyu ari kuzvifambisa sei, ngaape munhu mari yake guys. Chero madanana mapanana mukudanana, ngaape munhu mari yake, kana madanana mukupanana, right? Nguva dzedu dzafamba. Pane kamwe kashoka nachida kuita but akachaiti time dzedu dzainda. Pane kamwe kashoka nachida kuita asi live time dzedu dzafamba. Ndoda kuti mundibatsirewo nenyaya ishi, right? Ndikaindivhure ichi munyatsonzwa. Ndivhure ichi munyatsonzwa. Mirai ndiconnect speaker. Mirai ndiconnect. Okay, ndiconnect speaker. Hello, Mama. Mama. I'm trying to sleep. I'm trying to kuti ndikangani kuti ndisaoni kuti vanosaita sei mama vatisekuramba zvitomundorambira mama. I think zvimupfungwa mangu mama, I can kill myself. I know mama, handisi kuziva kwandiri kuenda nokuti ndinoziva kana ndiri panapa it's not safe for me. I feel like pandatori koko ndatori safe. Moving from one place to another ndiramba strange. I feel like I was much more safe. Ndakabva ndiri kuno because I know vana vamukuru vangu and I know what they want is money. All they want is money, and without money, I'm useless because from what they've been saying, you can even tell, and I know. Ndo volume yacho itoripo, ndo volume iripo. Indakatoita kupfeka maheadphones kuti ndinzwisise. So that zvechikuru uchatumirwa mari, vachakutumira mari and etc. And I know them. Kana kuti mutaura kana vamukuru kana na vamukuru vangu, I know. You keep on saying, Maka says, Masura saying, every day. Only our loving touching him with himself, and I know him. Like if you promise something to him, like money, no, tell him to and tell me I don't go people. I'll be like, then this is it. I'm feeling so for myself, Mama, could you help me? I'm feeling sorry for myself. And Mama, she said, no, that's it. Mama,
only talking kwamuri, I feel like I'm freaked out kwamuri. I feel like I'm freaked out of my strangers rather than none of them one of my group because you don't know them, you don't know me, mama. I'm wanting the system of the institution change. Mama, look what you. I feel like not all my policy. Here's the thing, I don't go on and do it. I feel like I don't know. I'm this way. Mama, one day I'm not gonna wish. I took a song, but that was not my wish. I'm going for the sake of coming back home, wanting that to go home, Papa. But I'm dying. Those fears around me. Those fears. I can't live here. Those fears around me. I feel like I didn't do the cook south or somewhere for eating it like our mom. I feel like I was there with the strangers. I feel like strangers feel much more than close to me than anybody else of my relatives and about coconut time. I feel like because I told her not the same way I feel when I start running, I feel like in my mouth with my mouth. Slow whatever you got to. I lose a mouth, I will tell like I mean my name no. Mama, I know for them now. I know Mama did it right job and wish I couldn't come back, but this is not a safe place. This is not something that I can say. Oh, Mama is. Now, Mama, I don't see myself. You see, I don't worry if it's fun of Mama. That's impossible. I know for it. I don't know so bad about Mama. I don't know so bad about Mama. I don't know so bad about it. Why is that magana Java? Kwana hiwe na ijo? Wakandichachira kufaka nokufuzura yamoso mama ipengekuzvita ndikambogari pano. I feel like no strangers always fuck. I feel like no strangers. It make me feel like Timbomirai guys, munodwa kumhanya imbomirai. Zvipere tigoidzeya nyaya iyi. I know, Mama. Mama. Akufa mkati mmoja. Kufa kana mama ndukufa. Mama ndukufa. Ndatenga matata nchiti mama nipe ndingafonera ndinondona madecline ko. Ndinotara. Ndingato phone boss mama. I'm dead. Right. Guys, nyaya yandiri kuda kuti munyatsobata nditatenda ushu. Handiti akansendera this voice notes. I think ndakangana kuplayera imswe mandi. Akansendera last week nemswe Friday, I think. Right, achiti he feels kuti akaita mistake yekudzokera kuZimbabwe, akangoenda for the sake of kudzokera kumba, but ari kufila kuti atori safe ari kuma strangers kuno ku SA
than kuhama dzake kuZimbabwe. Saka pfungwa dzake ndakaona sekuti nini mwana ari kuda kudzoka kunoku. But now this is the challenge. I have been speaking na my group ake, and my group ake seems everything is okay. Vachitonditi takamirira kuti zvikoro zvandi zvakuvharwa, takamirira zvakavharwa kuZimbabwe, takamirira zvikoro zvivhurwe, achidzokera kupi kuchikoro zvatakamirira. Andimaona chete. Animaona havana mbotaura anything chakaipa pakati kana mchida kutaura naye ari panze pane vamwe vakomana navo. Everything seems normal. Then I went and spoke to mufundisi bankuru vake. Mufundisi vakangoti muri sei munoita nezvei ndobva ndangozvindochisvika okay ini ndiri pastor nonzi pastor ningi tikangopera na introduction bankuru vacho vanongondimhorosawo apo neapo muri sei sisimeli ndotitipo makadini ari semukomana aripo chichichichi. Then these voice notes came in and dzakasendwa late at night, early morning kuma past 2 a.m. dzekuno kuAfrica. Andimaona. So ndakafunga ndikagara pasi ndikati no man, something is amiss ni mwana uyu. One, mwana it could be, andisi kuti ndizvo, it could be mwana uyu anga kunakirwa ne John. Andimaona. Anga kunakirwa ne John. Remember kwave nema restrictions manje. Kwadzokera kuvabereki. Akurarama life yaye aida kudi yaibva kunorama kudhara kuSouth Africa uku akatoona kuti maybe life dzinenge dzakatisiyanei. Andimazviona zvenge zvakumunakidza. 2, kana mwana achitaura kuti I feel much safer kuvatorwa like vanandiri than kumba kwedu. Anditi chiziva kuti bankuru namai guru vakamugamuchira. Anditi vaide vakangotirambira same time kuti atichakwanisi because ndeke chi2 achitiza. But vakati ngadzike kumba adzokere kuchikoro. So something did not sit well with me. Andimaona mwana uyu akachengetwa kumba same house iyi yaari iyoyi ndokubva zvaakasiyiwa namai vakari mwana mudiki ndoko akachengetwa. All of a sudden azongoenda kuJoni adzoka akuti kwanda ndichengetwa kuvatorwa kuri nani. Okay fine, for instance we agree with him kuti kudzosera mwana wataita zomba it was a bad idea. Mwana uyu ainogara kumba kwani? It's a question that I want to ask you guys. Mwana uyu ainogara kumba kwani? Because as you still remember baba vaigara naye paipai vanga vasingasadi. Anditi vachitoti no zvikazondiomerawo ini ndakangoti ngachiwana kukuenda mai vakamuramba zvachose. Kuno hapana kwanoziva. Kuno kwanga kufonerwa nevanhu nemunhu takazotira kufonera pano foni dzanga dzadzimwa achitada kumutora munhu asingazivi atomusendera mari kuti uya kuno kundoda kutokutora kuno kwanzi kuti kuDurban kupi amene Mary Smith Port Elizabeth amene koko kwaida kumutora. Andimaona andimazviona. So ipapo ndipo pamwe pari kundiconfuse. 2, 3 I found out inini. I found out inini paleta kuti mwana ushu anditika kune munhu atinaye pano mudiaries before mwana uyu asati auya palife pano. Mwana uyu achiri kuZimbabwe akatsvaga help muvanhu kuFacebook. There is a lady ari is it Island Dubai handizivi but ndine namba dzake. Akabhadhara chikoro chemwana uyu kusvikira apedze form 6. School fees akatobhadhara for 2 years. Akabhadhara school fees ye 2 years. I spoke to the lady inini ansendera message ku inbox kwangu ye live ndibva ndamuconducta ndobva ndaenda kuma friend saka ndakaona kuti message yake ndaisizvo ndowana ana kusiya phone number ndomuwana sei ndobva ndaenda kuma friends ake ndanovhura profile mbva ndaona umwe munhu watiri mutual friend yangu nemusikana iyeye ndobva ndaita kwenda kune mutual friend yedu yaikati ndakaona uri friend nemunhu ushu ndikutiro reach out kuti simeli ari kutsvaga handisi kwanisa handisi kuziva nhamba ndobva atomuudza akati ndiri mumeeting ndiri kukufonera manje vape ndikati nhamba dzangu mupe nhamba dzangu ndobva piwa nhamba zveshuwa achingobuda meeting akandifonera akati sisimeli I paid school fees yatatenda mwana uyu before auya kuJoburg kuJoni. I was shocked kunzwa kuti auya kudiaries nenyaya iyi and auya kunoku ndakamubatsira ini ndaziva nyaya yake achiri kuZimbabwe and school fees yake is covered up to form 6. Unless kana school fees yakachinjwa kunzi yakwira handina problem. I am willing even to pay for the school fees kusvikira kuwedzera top up yachona kusvikira apedza form 6. So kune zvinhu zvakawanda zvisiri pachena zvisiri kubuda pachena panyaya mwana uyu guys. Inini I'm very observant and ndinoongorora. Andimaona pane zvinhu zvisiri kubuda pachena to the extent yekuti ndakatozosvika pakuti kose even vaiguru vandotaura navo
Andimaona. But mai guru andikati vakanyepa because mai guru vakangonditi panovhurwa chikoro I think changangonidha mauniform. Havanotaura nyaya school fees. That means vaizviziva kuti mari school fees yakadi yakabhadharwa neumwe munhu. Vangoti panovhura chanonidha mauniforms chete. Havanambotaura nyaya school fees. Andimaona. Ndo iripo saka ina ndizoiti madiaries imi munoiona sei because I think mwana uyu is smart musakangano. Mwana uyu is smart. Very smart and calculative. Izvozvo ndakata ndichitaura pakutaura naye cheko ndakazviona. And maybe he's being abused and not saying ameno andizivi munhu nemunhu ane pfungwa dzake. Munhu nemunhu ane pfungwa dzake andizivi but Belinda, won't you think kuti mwana uyu ari kuvabereki vake all of a sudden ndakunobvisa mwana kuvabereki vake chiti isusu madiaries ndisi tinogona ngatimubvisei mwana uyu timutsvagire pekugara aende chikora achibva apa vankuru vaiva namai guru for instance toti vari kumubata zvakanaka kozobuda nyaya dzakadai toti pamwe matrix emwana tongoti tongotasa all angles tongoti pamwe matrix emwana handitika vankuru namai guru vasikuziva chinhu handiti later on vozofind out isusu madiaries takuuya tichiti tauya panapa takutora mwana kuti anogara apa achienda kuchikoro handiti zvinozopa picture ipi kwavari naivo chii chatinenge taita mufamily tinenge taisa tadzvara chii mufamily izvi for instance ngatisarisei all angles guys andika ngatisarisei all angles toti for instance handina chokwadi right now handisi kuziva anything right now handi but kana muchida guys kana muchida tinogona kuzofonera hameno kana mai guru vacho kana tikudii hameno ka toga totaura navo toga mumbobo weyawo munzwa toti for instance muri kuti ngaabviswe apa atsvagire pekugara isusu ifamily yatisingaziye mwana yakangoya pano tamutsvagira imba uyu because we are feeling kuti mwana uyu haasi kubatwa zvakanaka ipapo pamwe iva chimubata zvakanaka takonzeresa chii mumba umu takonzeresa hatred ruvengo mwana uyu ozita dambudziko achigara kukubulawayo we don't know him hatimuziva tisi hama dzake mai vakamuramba already oze gwara ari ikoko voti inda kune vanhu vako vai vakakubvisa pano pawakati vasubata zvakanaka tinozoigona here nyaya ishi hanzi inbox dimisi simeli chi mire tu exactly thank you Anna hanzi akadi inboxa one Monday achitaura semnyaya ndakaiona nemba saka how many people is he inboxing thank you inangu ndiri munhu mukuru guys I see zvinhu neangles dzese no my guru havasiri vari kubhadhara mafees havasirivo vari kubhadhara mafees there is a lady anonzi Salom ari kubhadhara mafees akatobhadhara kusvikira apedza form 6 I can call the lady right now akabhadhara mafees akabhadharwa kudhara mafees akabhadharwa kudhara guys I spoke to the lady akabhadhara munhu antori mudiaries akabhadhara before tatenda auya kuno kuSA anogara kubulawayo ikoko anozivawo maproblems finance dzavo muri kuramba ndiri kuti nyaya iyi ine maloopholes akawandisa mai guru havanambobhadhara school fees yatatenda vakabhadhara school fees yatatenda kusvikira form 4 form 5 neform 6 akabhadharwa nemumwe mudiaries pano yakatobhadharwa kusvika apedza form 6 next year mari yake yeschool fees is covered guys we cannot risk kutora mwana watisingazivi handitika mwana wekuti tauya tabatsira munhu takutomuita mwana wedu wepapapa anorwara kana kufa hama dzoramba kuti inonobatsirwa kuya kune vanhu vaya kubatsira tinozodii mangwana isu tine patinokwanisa kubatsira kusvika guys toda tinzwisana ipapo tine patinokwanisa kubatsira kusvika ndisotoda tina families akauya pano tinotoda kuti vagadzisane hatikwanise kutiputse kuenda kunobvisa mwana uyu pana bango kwatove kuputsa tatenda chiri kundinetsa nechekuti nhasi because aravira Joni ndopa kuchiti iye haachakwanisi kugara navo kubva akasiyiwa ne7 years mwana uyu kusvikira iko zvino aite form 5 achigara navo atidza kushingirira kuti apedze form 6 gore 1 oitake zvada kuita ameno guys pamwe ndiri kuona zviri wrong hangu handizivi but ndakuvhurirai maline 49 tatenda nevabereki vake guys bankuru namaiguroke ndevabereki vake akafona munoziva kuti mwana uyu akandisendera message achiti mama handina bhudzi echikoro we can understand that akafona chiti ndiri kushota mabhuku echikoro we can even contribute for mabhuku echikoro but yekuti timutore ini chandakaona kwandiri inini
inini chandakaona mukandibvunza inini guys handitika mwana uyu aida kuti ndigare naye chandakaona mwana uyu aiti nichati inini chisumuka udzoke kuno kuSA ndigare newe muri kunzwa manzwa mavoice notes ake mamanzwa mavoice notes I feel safe kutove ikoko mama handika than kuno but anozviziva kuti baba vanga vasingasadi handiti ndiye akatifonera kumba kwavo saka aiti angachiti anenge ari safe ari mustreet here ndikamubvunza pafoni pana kugara zvakanaka ida kati ndozvandiri kureva kuti ndozvandiri kutaura guys kuti nyaya ine maloopholes my guru did not mention kwandiri kuti toda mari school fees but on the other hand she did not mention also kuti mari yakabhadharwa kusvika form 6 zvandiri kutaura kuti nyaya yacho ine maloopholes zvandikutaura kuti nyaya yacho ine maloopholes my guru did not ask for mari school fees kwatiri my guru ava did not even tell us kuti kune munhu akabhadhara futi mari school fees kusvika December kusvika next year December. Alright, ndakuvhurira inhingirikiri macourse for 9. And you also have you also have to look at why baba vanga vasingasadi exactly. Baba vanga is stranger vakangomunongo kunoku vakamubatsira anditi. But makavanzwa pafoni imi makavanzwa pafoni. Kwenda kuti ndakataura navo maivepo ndishaura navo pafoni. Vashaura kuti mubatsirei kana nhasi cheche mutumire mari ndimuendese chino pandakatumira mari yepetrol kuseni 8 dzakachaendawo dzati musvike kuma10 8 dzakachaiva toveko kumabhazi uko. Anomaona sezva kuti vanga vachida kuti vatomusiya kudhara kumabhazi vava vachoda kuti aende andimazviona. Saka anogara kumba kwani kupi mai vakamuramba anogara kupi. And no one to trust Nivea Primrose. I'm not trusting this. I can't do any loopholes because I am not trusting anyone. When they can destroy and debate to say woman's angu. Kutramangwana, debate to say woman's angu to Mangwana says smelly wakadai. And it debate and this one put in ya in my loopholes akawanda. In my loopholes akawanda nya ish. Both sides in my loopholes akawanda. Side drafted and the side dramai my guru. My guru went out to Zoti Mana Uyakabada school fees form 6. Though us now to kumbira mari school fees, but I'm not sure to Mareka Badara. Why would she not tell us kuti mukubvunza school fees Mareka Badara udara? And it two water kuna uyu nigikiri guys kona ipa numbers orange. Hello caller. Hello. Yes, Maswera say. Taswera dzima imwe phone. Okay. Hello, SIS MELLY. Yes, ndakunzwa. Okay. Ndinongotaura hangu nenyaya tatendawa. SIS MELLY mukomana uyu akauya nechichemo chake achitaura kuti zvinoondimirira mushe ndine shungu yekuti dai ndangopedza chikoro. Remember last time pavakataura naye achifara achiti manda wandipa marebhasi ndakudzokera. I think kuti ajaira kungoda kuwana zvinhu zviri easy because haangade kuchema nawo kuti akuda kuti zviri nani ndiri kuSouth Africa. Sezvanga muchitaura angatadze kushingirira 1 gore otanga future yake yakanaka munhu apedza chikoro than yekuti amhanyire kudzoka kuno futi kuSouth odzokera futi pasquare 0 then opedza futi akuzokunetsa yachiti ndikuda rubatsiro nezvakati. Okay, right. Nyaya akomotire muri kumboifunga here chirakadza adzoka nasanogara kupi? Ndo imwe nyaya yekuti akada kuti adzoke kuno anosvika achinotangana nani onotanga futi kutsvagana nevatorwa here kuti awane pekugara then chii chinozoitika after that kana munhu ari kucomplicata zvinhu mukomana tatenda ingoni munhu mukuru wekuti anofanira kuziva kuti future yake yakananga kupi but apa akutange mwana mudiki then ada kuita achinzwirwa tsitsi kwese iye zvinezvi anga kuti gore 1 here SIS MELLY tatenda ngazoti chikoro chakakosha. Vazhinji vari kushaya mukana wekutoti vapedze chikoro uri vapfuurire mberi asi atoona mukana wekuti vanhu vamubhadharira mari chake ndechekuti iye achienda achitanga kudzidza apedze apfuurire mberi neupenyu hwake asi iye ndo paada kutorasa upenyu hwake. Handizivi hangu kune vari kuti ndaona Samantha wati anyway tozocontribute mari funeral. Alright, tell us pfungwa dzako uri kufunga todii tomutora oya kunogarepi
muri kumupaira komotisheni South Africa asikana, because as far as I know ininika chiro kuchinzi kwai ndinobatsira, maybe my husband might not like it. Anomaona kuti mutorwa anogona kutozviramba kuti tina kuisaenderana izvozvo, kuti watotora mwana wevanhu ane vabereki vake kuti agare pano zvachose andingazvikwanisi. Saka ndodi ende ndishimwe chinhu futi chiri kuita njekuti izvezvi anenge akupinza munhu wese, let's say vanhu vari kuti vanoda kubatsira akavamupa accommodation, then what after that? That's the thing. Hana chikoro ari kujoni kunoku anoita chi, hana paper, hana anything, hakuna. Asvika mujoni macho asvika chitei. Let's say apinda mujoni pawana yake munhu ati alright ngauye ndigare naye kuno kujoni kwacho, anosvika chitei kuno kuningikiri kuJoburg. Hana chikoro, hana paper, hana chi, munhu uya ongogara nguva yakuzogara kuti go. Ndo zvandikutaura kuti tatenda datamba nepfungwa dzedu. Angatowanirwa plan yekuti upenyu hwake huchienderera mberi, asi ada kudzoka futi oenda pakutanga pasi kwezero, then otanga kupinza vanhu futi maproblems, because hazvishamisika kuti akadzoka futi sezvo munhu zvamataura kuti anga atesta John. Saka izvezvi akuZimbabwe akutoona kunge kwekwe kwankuri nani, but ari kukanganwa kuti awaniswa mukana wekuti abudirire muupenyu. Dzidzo yakakosha, hapana chimwe chinhu chekuti mumwe munhu angakupa, but kana une dzidzo SIS MELLY ukazoenda kwawaenda nedzidzo yako, ende iye munhu akutoenda form 6 gore 1 chete kuita patient kuti apedze ozoita zvimwe zvaada kuita, because achamhanyirira kuno kuJoni, then hapana atodzokera mashure bozvedzidzo anenge atosiya. Hapana kuti pachatanga kuti 1 zvamataura kuti haana kana bepa, haana kana chii, then at the end opinza madiaries futi paproblem, achapedzera kusenda message akuti ndibatsirei ndakuda kudzokera, at the end otanga kutambisira vanhu vese nguva. Amen. Regaiti mbozo funga dzawe, but I'm with you on that one, brother. I'm very much 100% with you. Regaiti mbozo wava tuwanoti wokudi funga dzacho tidzise pamwechete. All right, thank you very much. Aiwa, inini kumutora hangu guys, handisi kumutora because handina hangu handikwanise, I can help from afar. But zokuzotora kuti ndimise muno mumba handikwanisi. Handidi kugara ndatonyepa. Ini hama chaidzo hama handitodi kana Again, if you don't go to our andidi zvinozonesa mangwana tokubetsera chisapota nauri kukoko indi kutushanyirana hedu but chokuzonyaza kuti go full time kana umwe nomwe kumba kwake tochingondera uri kokoko zvokuzviinvitira madambudziko maproblems mukati muupenyu kwa guys ini ndakatotsva kudhara handichadzokeriko ini hama chedzi dzinotozvi hama nose unowakuya kushanyawo kandamanzi dzimwe memuchitarisa muchindoona pano ukashanyawo vhiki kapanapa wodzokerawo kumba kwenyu anditi zvona kakawo zvichiuya ndikashanyawo ndoitawo 2 days ndodzokawo handimaona ndikati ndedambudziko uri kwauri ndodiwo ndondibatsirawo ini ndichikubatsirawo uri kwauri ikoko handimaona zvokuzonyaza kuti goti garisane pasi kuda maproblems acho gaizika atingamagoni hazviiti hatingamagoni chaiko hazvigoni handimona saka ini nangu mwana ndinogona kumubatsira ari koko chaizvo asi kuti azonyatsokuuya kuti nditi kwaindigare naye iye murume iyo father diaries venyu agozvibvuma naye guys kuti apane mwana akangotogwana SIS MELLY vari kungogara naye ari kuvabereki vake vatoriko kumai vake vari kuJoburg vakamuramba bankuru vake takati SIS MELLY ndivakatomubvisa kumba kwaaigara kwababa vake nabankuru vake achitokwanza ari kubatwa rafu obva vandibvunza kuti unobatwa rafu unomuziva akabatwa rafu nhasi ndopakabatwa rafu paakakura pese waivepo iwe unotorambwa wachembera kudai hanimona saka deanga apedza chikoro chake ari ikoko ozotaka kufona mambisina mamiseji ekuti mama ndakapedza chikoro ndakuchogoyo zvokuenda kuuniversity ndibatsirei anditika ndibatsirei that we can do handimaona tobatsira basa toona kwaita chakati kana achitouya panapa panditika awana basa rake rekuita otogara otomutsvakira rumu yake handitika ndingasvonda bhadhira kumbo1 month mwedzi wokutanga kuti aende kubasa andika achiya chidlake pana chinota kumba kwake chidlake pana ndamba kwake handimaona and then kana akhora mali yake odi konyambere life yake indi zvandoita bvunza ichiro munhu saka yatsvaga basa svikira maoko mangu andika unosvika pana apa certain period wogara and then you move on kana kuti uchibva kufa nchiza tunoto net history tozvinyanya ndotogara to sacrifice abudisa mari yangu ndototsvagira room yako paundosvika nonanda ndakatokuisa chimbere chako imomo andika chikafu chako untoya uchidla pana kudzokera kumba kwako wani wechikara handimaona kuitira kuti keep that relationship yayi handimaona keep that relationship yayi handimaona
so zvinoswa zvazara internet kunzi simeni vakatora munhu vari kumuitira human trafficking kana zvakuitwa zvemasex wati ari kuitwa chichi panosora bazara nyaya dzimwe dzekuti munoshadzabva nekupini saka the best way haibudi saka guys kana ari pomwanda kufona fona itinzwa pfungwa dzenyu kune vari kuti aiwa mwana ngaadzike kusa fonai mutiudze kuti mwana adzike kusa tomunangisa papi motiudzei hanzi Ziva is homeless. Is she homeless? I don't know about that, Messi. Really? Are you sure that Ziva is homeless? Are you sure about that? Are you really sure that Ziva is homeless? Oh, managa. Internet is not internet. Get near radio. But anyway, we to come and stay with me if she's homeless. But in this Ziva is not even homeless. Is not even homeless. But anyway, maybe do you want to Ziva Kasian? I don't know. But nini handizviziva mushomo ndokuziva makuhwa zvekuvengana zvinokutaurwa nevanhu zvokuwachisana izvi but zvokuti pafeya pareal life cheko she's homeless I don't know. Saka munhu plus chatoziva inini guys munhu anenge achida kufa ka hamboudzi munhu ndakuda kufa. Hamboudzi vanhu kuti ndakuda kufa. Anditika handizivi hangu kubva achiri mupenyu ake kubva Friday achiri mupenyu saka handiziviwo. Saka kune vamwe vanhu vanoda kufona. I think inini yes Linda I think something's wrong mwana uyu I think rejection yakaitwa namai vake kunoka uko maybe ndio iri kumuaffecta. I think rejection yakaitwa namai vake kunoko I think ndio yako affecta mwana uyu kufunga kwangu inini handiziviwo handisangu expert pazvini izvi handisi expert pazvini izvi handisangu expert pazvini izvi but I think rejection yakaitwa namai vake mwana uyu kunoka uko yakamuaffecta zvokuti she's now looking for love ka kwese ndozvanda kuona ini handizivi yangu I don't know zvezvidawo vanoita zvemapsychiatric kana zvewati ndo vanotoziva izvozvo zvakanangana naizvozvo kana pasina mwanda kufona hapasina nditi pachina mwanda kufona here hanzimbofonerai mai vacho kumai vacho totaura navo kuti kudi mai vacho tovadii mai vacho naye asikana kungonakigwa nenyaya yapano tovadii mai vacho tovafonera tovadii tikavafonera tovaita sei vakaramba mwana wavo zviri pachena mwana akaita street kid mwana akanochengetwa nemutorwa akasvika pakuti unganidzwa mari tovadii nhasi mai vacho tovafonera tichivadii vapenyu mai vake kubereka vakamuramba mujobheki umu vakatomudzinga vakamuisira hembe dzake muchiplastiki right hapasina mwana chekutaura here right yapera yatatendai tangoti tipfuure nepo tionesani regaitinde panyaya yekuzvara ndo yekupesira panyaya yezvaring apa panyaya yezvaring apa asikana madzimai ari muSA please isiwai chiya chilupu chiya kana kuisiwa chijadel kana kuisiwa chinonzi chokubayiwa ichi chinonzi chekubayiwa chiya ichi chedhepo ichi animona kana kumwa mapiritsi kana kushandisa makondomu handiti ini handisi ndakumbigwa kuti ndipfuudze chikamu ichi nokuti kwanzi nevamwe timu rimwe rinowanza kukubatsira panapa muri kuzvinyanya iwewo haushande hauna chekuita iwewo munhu rume warugara naye makasangana mujoni kana makasangana kubotswana kana kuti kupi handitika hamuzivani makangosangana mukaita vaten city mukawirana kuti yatigare tese handiti mukagara mese watovepo paipai watoita 3 years pamurume uya watove nevana vako 2 kana 3 kana kuti watoita muri kuzvara kunge handizivi chimbotangai tsvagai zvokuita kana mada kuzvara kudai tsvagai ko tikaudza nawo chokwadi semadzimai kuti vedu musati mainda kwamunenge muchiita mavaiten city uku atinoti kuchaya mapoto aya musati madi kumbotanga maongorora kuti relationship yenyu iri kuendepi because panongotanga munhu kungodzi wazvara chete ndipo panobva paita game rose wrong 10 chaiyo muna mubva tanga kutoshanduka munhu bva tanga kutotiza animaona munhu achadi
Saka imbotsvaga enyu kujoni kuno kumakauya kuzotsvaga kumagreener pastures handiti hamuna kuya kuzozvara because dei maida kuzvara kana kuzimbabwe maigona kungozvara handika kuzimbabwe chako chako maigona kungozvara chi vana vamunoda muri kuzimbabwe kuno kumakajamba bhodha vamwe venyu mukauya makabatira pamiswe yegarwe mukapinda nekwana mai maria kuna napanda maini uku handichika muchipinda meesa ine mvura ichisvika umu makasumudza maoko kudai moiziva system rekuna limbopa ndimoriziva kucharepo nemagumaguma uchipinda meesa uchiti ndiri kutiza economy ndiri kuenda kutsvaga chi mafuro manyoro wopinda futi munyika yemafuro manyoro instead yekuti iwewe uchizvishandira nemaoko ako uite zvakafambira unganze zvimari utange kuita business kana kuti utange kuna mwana asingagoni kuita business vakangonzi vanoshanda handika ungoshanda zvako uchiunganza mari kuita zvinhu zvako zvine musoro handika uchita zvaunoda kuita une musha wako uchida kutovaka musha wako kana kutodii handitika mazano life yemtown itori expensive than life yavanhu vakaka kumusha kumazevha kuko zvino izvi mastendi une kumusha wako unongochekerwa stand handiti une kumusha kwako unobva iwe wamwenda kwasabhuku nosvika uchekerwa stand handika and it's easier kuvaka kumusha because zvitina zvinokanyiwa handika zvitina hazvitengwi kunge mutaundi kunokanyiwa zvitina haubhadhari bhiri remvura mvura inongobuda murwizi yekuvakisa handika zvese iwo ndotozongoisawo zvaunotoona uchisona kuti vanhu vari kumusha vane life yavo iri less expensive than yemutaundi wopiwa stand yako nasabhuku handitika wovakawo flat yako ine 2 rooms kana 3 rooms handiti neground yako yekitchen nechitandangara chako handitika nebakwa rako rehuni handitika wotogara zvakanaka woshanda kuungadza mari yako kuti wodiutira kwakachi kumusha kuita kuti kana zvazi bhaja zvejoni unenge uchiziva uende pamusha pako paya handika uchinorima ugere pastendi pako haunesani navanhu handi mazviona haujedesani nevanhu wouya kuno iwakrosa bhodha riya wakusvikaita basa rekuvhura makumbo wakuita basa rekusvikaita nyorovhita usingashandisi maprotection handika uchingopiwa vana murume waya uzotiza wakuya kudiaris kana kwaanditilda anditilda vatambiri dzakadai ani munoziva idzi vatambiri dzakadai idzi anditilda idzi ndekwana SIS MELLY kokuti hedu handi mazviona kwana anditilda vatambiri dzakadai idzi dzekuti kwai ndakazosiwa nemwana wangu ndazodidi anditilda vakatoti kana une murume mebhuka zvara vana 4 kana 3 ndipo vakati izvi zvazvina kujairika izvi ndikati inobatsirawo nezvatokwanisa pavana but zvokuti ndati kwai ndinotutisa haidhi yangu kwaanditilda kuti kwai ndazozvara mwana ndikati zone murume ndikandibatsire hakuna vane maserious issues ariko ndepano pekuti ndinongotira maposta enyu ndokandawo wowandawa nemwoyo wamwari handiti mwana wamwari ari kubva kunamata ari kusundwa nemwoyo wamwari kuti iyo ingobatsira okutengera madhaipa saka upenyu wako hwese usvika mwana yako unenge uchiita zvongokupema here unenge uchingopema here kuti madhaipa mwedzi unouraiti wawana munhu akupa mangwanazve Patricia Nyambo okay I'll be waiting next month zve uchingodaro aiwa sikana kana mada kuti mochizvara chiitaise kuti unenge uchishanda handitika uchizvishandira zati ndozvimiririra handiti ine apa ndisi kureva vaya vanongozvara vachishanda mabasa avo aiwa ndikureva vanozvara vaya vachiita mavaten city vasina kurogwa asina chekuita handika anozodzoka achitsvaga rubatsiro kune vanozvara zvavo handika vari pavarume vavo zvakarongeka koita vanozvara chizvindira kubasa zvavo zvinhu zvakarongeka nozvitengera piri pachineke hambomuoni pano ndikureva vaya vanozouya padiaris vaya ndiva ndonyatsotaura vanozouya padiaris vachiti handakana chekudya zvinde mwana Gilbert akatiza wakazvarirei vana ndeveya ndevei pamunoramba muchingotutunura kunge vanoiswa kumaketi ndevei chihurayika musingazvari kana wada kunakigwa nemurume wanenge wasangana newawana muchigarisana chigarisana usingazvari ndikakunguramba uchingotutunura kunakigwa nenhingi chiri kuita ngwataka kuiziva babu kuti ngwataka kuiziva musi oyo kungodai mwana chiitai muchigona kuti oraiti unogona kuzvimirira uzvishandire handiti then aiwozvara vakawanda totouya kubaby shower musaita zvokuti muda kutemba nekubatsigwa mabatsirigwai asikana ngatitsiuranei pachidzimai murudo tikutsiurana tisingawanzirana apa tikutsiurana murudo vakadzi vari mujoni titsvagei mapisi job ngatifambei tsvaga mapisi job chidii chitengesa chididi handimaona zvekuzvara imbomirai mozonozvara katadzokera kuna Zimbabwe katadzokera kuZimbabwe tozodii imo mulockdown muno musa tiri mulockdown for level 4 tiri mulockdown nyaya kungoswera masikati kungodaiwo wavata murume aripo ka iwo uripo murume ngodaiwo otoda zvinhu ngodai otoda zvinhu ndipo panobata mimba
kana wazoti unoda zvekungovata masikati uchingovata iye ari paside anti murume wako chigara wagadzirisa iwewe pachako semunhu akangwara chigara waenda family planning yako wonyatsokuita zvesiku nesikati kubva kuseni manheru uchinyatsokuitwa uchizoti ndakaprotecta uko hakuna chinoitika anti mazviona because lockdown iyi yakafanana nevanhu vari mulockdown mazano kusimba hope wese vanhu kusimba vari mumalockdown to kungongozvarawo rimomo saka ngatite tichibatsirana sikana zvimwe zvinhu zvoda kutingodzana chokwadi chinorwadza chasichiudzana ende ivava idzodzi timu idzodzidzi dzinotoita basa iroro rekudarodaro irori ndimi futi hamuna nguva yekuenda kuti munotsvaga mabasa mudai ndimi varidze maghosti anenge achituka vanhu nokubatsirai mangwana ndimi varidze maghosti akaenda anoita basa rekuterroriza vanhu haya kune maghosti anoterroriza vanhu atotoziva kuti anofamba achiterroriza vanhu mumaraini maghosti ariko ndimi varidzi vavo nokuti hamuna chamunenge muchiita chekuita hapana chekuita hapana motuka vanhu vanozokubatsirai futi mangwana kana makuda rubatsiro mouya nemaoriginal accounts enyu manje makuti tokumbira rubatsiro zvinhu zvazvinomirira mushe hazvina kudai zvichaputika one day hakuna chinovanzika pasa pasingabudi pachena muzvizive izvozvo siyanai nazvo ndai munonakirwa uko musingaiti vana musatambudze vana Immaculate ndozvatiri kuti chinda unogara wagadzirira kuti chero ndikapusvika ndikatamba sei mutambiro rudzii chero ndikavhura makumbo zvatogara baba kuda kuti ndinokujimisa siku nesikati up and down chero chikadii zvinongonorovera hakuna mimba inobata ogara wazvigadzirisa wonyatsotamba zvako ati wanonyatsotamba zvazvina pressure ndikutaura kudai because ndikuona the number of IDs that are coming per day munozati vamwe vachasenda maposta mamwe maida asanda maposta the number of people that are coming imagine kuti lockdown level 4 yatiri kutaura ishi lockdown level 4 yakataurwa nemusi wemandi nasi Wednesday pane 2 days chete mahaidi andinawo so far evanhu vatanga kutokumbira help so far saka kuzoti panopera lockdown yacho iyoyo teketani macases mangani and who's going to help who because vazhinji tirimo mulockdown macho tese titorimo mulockdown tese titorimo mulockdown painozopera 2 days guys the number of IDs that I have panozopera lockdown chichinenge chaitika musazonditi SIS MELLY vangu vachitaurisa tanga vachitituva nati kudi aiwa guys kutsiurana pachikadzi ndototaura hangu because ndokudai zvinozorwadza mwoyo kuona mangwana tichingoti ende zvakaoma shemu tonyarara ende zvakaoma shemu tonyarara but wauya nenyaya yako hauna kana rubatsiro rwawawana but taizvitaura izvi taizvitaura vasikana vechidiki ngatiti changa muchiure umu ngatiti changa muvarume vacho vatikugara navo mudzimba umu changa inongodiwa anditika inongodiwa changa muka chaiko right paita apo uya asindwa nemweya waMwari uyo cheripoki hanzi nini I have baby clothes I can help zvino baby clothes dzako iyoyo izvozvi imari kudzishipa kubva kuUK kusvika kuno kuAfrica imari hembe kudzishipa kubva kuAfrica but you can find some badanodzida omupa hembe dzemwana but wamupa hembe dzemwana hembe luxury ko madhaipa ko chikafu chemwana ko sipo kwa chamanapkin hembe luxury ka bo ko sipo ko chikafu ko porridge saka guys ndangoti tipfudzane ipapo andika ndangoti tingopfudzawo ipapo andina kutukai guys tangoti tionesanewo in case wanga uchifunga kuti mulockdown muno ndoda kuita nhumbu yangu chitangoona kuti zvakabatana here
chitangoona kuti zvakarongeka here, unogona here kuzoriitira mwana uyu giribheti wako ndigiribheti ari honest here, anewo here source of income yakati utrikiti. Andimaona yekuti ukaita mimba yacho nhasi anokuchengeta, anokusvikira wabatsirwa mwana, kusvikira mwana wako akura, kusvikira mwana aenda kuchikoro, anokuningirira, anokubatsira here. Tanga waongorora zvese izvozvo, unogona kudaro chimuda giribheti wako ka hazvirambidzwe uchida giribheti wako singaiti munhu wese akangokosha handi asina basa rakati tsvikiti handiti. Ende usavhevhedzedzwa nagiribheti apa. Giribheti anozvidza kuti haana mabasa, anotake mapisi job ake handika, hakuna mabasa anenge achikuti ita nhumbu, ndikuda mwana. Iye haana basa raari kuenda, tiri mulockdown, haana profession, haana kana certificate, ari kuda mwana handika, muri mulockdown, mozodi. Iwo dafadza giribheti wobva waita nhumbu yaya manje. Akuzora zvakoma kuti chizvionera sha, ukungona ndiri mulockdown saka ndidi. Vari kuona giribheti mpindira nyumba dzakadaro. Kuda ndiite sei? Ukungona takagara tsema mutatasa saka unowana mari chondoiwana kupi? Zvotanga kunetsa. Saka fadzanai pasina kuunza vana vedu, vamunotambudza vana ndivo vamunozotambudza. Ende zvakare vana mai muri vapenyu panapa, vamwe vana mai vari pano vane vana vavo vakasiyana nababa, please toziva munenge muchida kuprotecta vana venyu kuti handisi kuda kuti mwana wangu aende kwababa wake because ndakarwadziswa. Udzai vana baba kwavakabva, vana vavo chaivo kwavanobva. Udzai vana vavo kuti iwe uriwo kwamhofu, iwe uriwo kwanyati, iwe uriwo kwamuri kwadhuve, hama dzako baba wako dzaunowanga pakati. Regai ite choice yemwana kunotsvaga baba wake kana kusatsvaga baba vake. Handi in case kutonga ndekwamwari. Handika life is tomorrow is not guaranteed. Mangwana akafuma wakati gidi. Handika kana mwananga akati handina basa navo, but panozofunga kuti mama pasina da kutsvaga verudzire kwangu, haatamburi kunge mwana wamona achiya panapa kuti haatozivi kuti ndiko here kwakaindiswa kana kuti hakusi. Andimaona, just tell them in passing seka kana kuti usingadi kumudza right, chiwana diary raunonyora, wana waunoudza, enda wana pastor waunoudza, wana mufundisi waunoudza, wana umwe munhu waunoziva waunoudza wepadyo kuti iwe uri kuona mwana wangu handisi kuda kuti iko zvinezvi aende nababa wake because ndakatambura nemwana wangu ndega, but in case anything happens to me, zvamunongoita pawiru. Andimaona zvamunoita pawiru pai mwana uyu hama dzake dzakiri pakati, baba wake ari pakati, in case azonetsa kana ndafu mumudza. Wana pa zvamunoita mauzva ita iwe izvozvo kuita kuti vana vasazotambura. Asi kana munhu zvinorwadza mwoyo, mwana akafana neuye akufamba iko zvino at that age atoye kuma20s akufamba manje achitsvaga kuti ndinombobva kupi, nesenemu yake chaiyo haizivi, senemu yake haizivi. Amen. Kungoonesa pamwe ndiriro handizivi, handiriro mungosiyana nazvo, mungozviignorawo kana ndiriro, kasi kana zvichibatsirawo kungodzaiva ngwana mwe munoda kuti haudi kudza vana vako iko zvinoda kuvaprotecta from whatever ndiwo unoziva. Find somebody else to tell. Tsvaga paunozvinyora, enda kumapurisa unonyora chibhuku chako unosiya muna mufundisi uko. Kufa hakuzikamwi kuti ziva ndirini guys, hazvizikamwi. Hapana nda kufa asi tichangofa still. Antimaona. So guys, aminoti ndataura zvine musoro here kana kuti handataura zvine musoro, asi pandongoti nhasika panhasi pangu ndapedza. Tatandara vakomana kusvikira na11 tiri pano. Aiwa tatandara. Hanzi kana kuudza inini handife ndachitaura ndozofa nazvo. Zvinodai maimira kukaudzwa nemunhu ari kuZimbabwe unozodii. Udzai vana vazive mutupo yavo guys nerudzi rwavo. It's not bad. Mwana usisara kuita choice yake kuti ndoda kuti ndoda kuendako here kana kuti handisi kuda kuendako. It will be up to the child. Handika. So guys, it has been pleasure laughing and chatting with you guys. Kana nacho nowanza nojwa pa Christmas ene. Handika nekufara regai tinde kumapost mazano kumapost kwedu kuri kufaya. Kumapost kuri kufaya regai tiende mumapost inopinda mapost zviri kumapost tetikanda mapost anofaisa chako chaiko. Saka guys timoorara zviripo tobatara zvakare nemusi Friday. Handika Friday tinenge tine mvenge pa diaries. Friday tinenge tine mvenge pa diaries, like tinenge chitifona utaure zvaunoda.
handitika fona utaure dambudziko raunaro handitika ringavere kuti murume atonetsa izvozvi ndikuneswa neboyfriend yangu zvina zvinandimirira mushe inini zvaunoda ndakambobatwa ndazodai kana ndikazodai like I don't know, it's just an idea ndakangoyawo nayo timbonzwa kuti zvinofamba sei paFriday. Just ingogadzirai, just be ready guys. Zvimwe zvawangachungata, just have that spirit dangosunungukawo Friday. Dangosununguka, dambotaura, dangosununguka. Ndongosvika nditi guys ndizvo zvikutonetsa so. Saka zvaita tariro izvi. Hanomuona, ndatonga kuzitaura panapa nyaya yangu yakatodai kadai ini baba ndasina tomboodza kana nyaya yangu baba yokumba kwangu kuti mwana havasi wavo guys asi ndikuuya ndiri sahaidhi. Kutaura sahaidhi mwana ndakatohura tizoti baba ndewani timboseka tichinakirwa so vane zvibhodhoro zvavo vachimwa tiri mulockdown guys. Vane zvibhodhoro zvavo vachimwa vachidi tichingozwa nyaya dzakasiyana vakaona varoyi muchitiudzawo handitika vakabatwawo vachihurawo muchiziva kuti ndakabatwa 99 red handed 99 chako yakati mwa tichihoto wakazotsvamisa sei vakabatwawo varume vachitawo 5599 muchitiudzawo handitika kambobatwa vachibvunza vakuwa muchiti handiti maona tomboita mvenge paFriday zvinakidzi tiri mulockdown handitika so guys tobatsana zvakare musi weFriday. God bless you. Bye bye.